Anotova impossible yangu. Kamera yangu ichangea mino zvinguri so kuti foni yangu yayo saka ndokuda ndidhake saka wazviona sei wakagara pasi papi saka papo kafanana nepandanga ndiri sei guys sei muripo here ndanga ndakusuwaika ndinga ndakusuwaika ni amai ndanga ndakusuwaika ni amai kuti dai mandirega ndatsvagawo vangu vanotamba navo guys ndoda kutorekodha I want to record album rangu ndasvika kuZimbabwe ndoenda kurecord label kutorekodha ndoda kutorekodha zviri sei asi munoda kutorekodha mukutoita zvekutoseka neni ndikatoenda kuZimbabwe ndoda kutonosvika ndinorekodha vanhu munoda kuti munondisaiza people size me ndoda kutoenda kustudio ndoda kuno kurekodhirirai zvokuti ka mese muchasara makati eke Rosie ndeipi Sister Eunice Joyce naPaida Shami Mebo sei Anesu Neti Toko Zani Mulalea sei Chinaka Tracy Simukai Chamunorwa sei Margaret Magwaro zviri sei iri kuloda 1 second guys dakuisa munhu wese atanga unimhoresa Chinaka Tracy sister noxi blah blah makaiona here message ndikakupindurai ndakakurespondai Big Juice uri sei Modesta Katiyo uri sei maposa Mitch Muriraishe Muchkavira zviri sei Joina Moyo Mebo Dnai zviri sei ndikatinde kumavideos Paida Savage Delight sitsipedzerai tafedzwa Big Juice ndakumhoresa yamhanya ndada papi Gogo Charity Magorimbo Tongai Lawrence Giga sei ndakagara pafloor ndo pandiri kuvata mazuva ano ndakadzikwa pamubhedha nyanyasha kwanzi uri kunyanya kuita mavato ndakamborova fly kick paziso apa iye asi akambondirovawo fly kick nai muzviri fe ini ndakambondirovawo fly kick but this time ndindadzingwa pamubhedha guys ndakatodzingwa 2 days ago ndakamborova fly kick pekutanga ndakamborova fly kick pechitu ndakamborova mbama ndakaita mavato ndikamborova mbama I'm serious guys ndikaita mavato ndikamborova mbama saka bhata iwazve but you know what hatidi zvinonetsa ndakutora imwe mattress ndoenda pasi iwe uchisara hakozvo uchindihijeka simukai chamunorwana kumhoresa njokwe Gertrude zviri sei Clara Algold sei get ladies nerupiri guys I hope handisikuita mistake yekutaura zita remufesi guys Chinaka Tracy sei Crescentia dangaiso zvise Delight ndakumhoresa ndakumhoresa Felicitas Sangalazi sei Locadia Murwira tatenda zvinonetsa kuverengera uri kuona ndarikoniwa kuriverenga guys ndarikoniwa Dina Moyo Tracy Dube Mildred Mapfumo Messi Ziang Bright Sengwete Modesta Katiyo EM zviri sei Shami Chengeta
say Fire Child 1, say right, memory. Adambomurisa vanhu guys, memory chinomona. Say Ru MTD, Loveness Mapanzure. Tongaida kumurisa Molini Rizidzo, Sharon Gatawa, Nakiso Madzivire, zviri sei Molini Rizidzo, Patience Macheka, Tari, Madechipi Michael, McLeina Jasi, nazi kuna ma new names. McLeina or McLeina, Bright Sangwe, tenda kumurisa Modesta Katiyo. Saka kunda ndapfura ka Tracy Dube. Alright, kuchatadarika uko. Ndatonita. Faith Gwenroye here today. Patricia JK uri sei Charlotte Ushokunze, Naume Zakaria. Tatenda sei chamwari. Tatenda unozodambudziko riripuka ndeyekuti ndikaverenga ndichimanya kandoverenga zvisizvo. Apa ndada kuinoza shamwari sisene miyo ndada kuinoza zingamboiti rega ndingoti hangu Tatenda uri sei Faith Mpondar sei Lennon Gross say Lincoln, Melingon, oh Lincoln, oh Melingo, oh Lingo, asomosefe. Wesa kasonga gogo kuka atangoba ija uma lyrics angu alikoni. Oh Lingo, oh Melingo, oh Lingo sefele fele. Yes, my DJ say Thokozani mlaleli ndakumurisa Veronica Folorsunzo zviri sei Judith Mutapaire Pelagia sei Men Monica no Leona Nelzi Pamela Saidi sei guys. I think that boy just tanga hangush Babram Sakwa album rangu riri chinakiza ndoda kutoritsikisa ipo pano ndotozo kuzoita album launch yangu inongogumira zvayo panapa musi wacheni iyoyo ndinenge ndichikuitira emalyrics angu ndoita album launch yangu. I think zvinochiita nditi why are you so jealous? Jealousy go strike you. Une jealous. Rutendo Madzura zviri sei nai vanhu jealous nevoice rangu. Ndakutanga story time yangu guys, ndakutanga story yangu. So remote ndionayo right zvakaitika ndezvekudai aiwa ndikatigara nei panapa ini excuse me. Zvakaitika ndezvekudai ndanga ndapedza chii, ndanga ndapedza form 6 yangu. Saka zvakatangira here ndimbofunga zvakatangira ndinorazvo zvakatangira sandapedza form 6 drama iri guys. Drama iri kai rakapinza mhuri kuma filling stations atanga singafungi but takazozviziva papapaya kuti ndo zvazvaitika, uyezve pane munhu aitova neagenda yeyo kuda kuita sei kutondingonditanisha zita rangu but asingazvizivi. Takatozonzwa nyaya iyoyoyo. The actual guy who wanted ane zvake kwane Rupiri uyu wanga asikwa kumapurazi kwedu. So mfesu uyu zvakaita aigara kunonzi kwane Rupiri but ndobva aita sei aimbopota achiuya kumba kwavo. Rega ndisataura futi purazi iroro ngazorutaura vamwe vanhu vangu hama dzavo dzichiteerera handidi kuzokanganisa mhuri because kwakwa kuzanzi mwana wenyu wakataura chi nezvepamusoro pepurazi redu. Mapurazi edu akangobatana. Saka kupurazi uku kuti unge uchisvika ikoko manje kwakaita sekuti kurei mbichana, uyezve purazi ro rinogara kana mugezo ukoko. Saka pane mufambo kuti munhu aende kumapurazi kwavo ikoko, asi minda yavo manje inenge yakati batanei kuti mapurazi inongogandwa newaya motoenda pane imwe purazi.
zvaita zvokuti manje kubva ndichikura ndofunga kupurazi ikoko ndo mapurazi ekuti haumbonyanyi kudarika neko. Kune mamwe mapurazi amunodarika neko stereki maybe because munoenda kuchitesheni kana kuti mune muchienda kwanyika kuya kwandogara ndichireva ndo mapurazi andonyanya kuva common nawo kana mune muchienda kusvondo. Purazi iri unfortunately riri the opposite direction. Kuda kuti purazi iri kana iyo inenge ichonzi the worst scenario ndo yaunenge watosangana nekuti munzi madarika nemupurazi imomo. That's how isolated that purazi was. Iroro nerimwe racho riri padivi naro futika mapurazi ekuti haungosingamboenyi kuindako aingoriwo like kungoti neglectwa ukoko ndo zvaranga ringori iroro purazi ringori rega kumapeto. Saka pandikato I remember this other time kuti ndizoti ndaizoenda kupurazi ikoko it was through that guy ende kwaiva tisizi nemagwavha. Saka pane aiuya nemazipapabheki emagwavha because kwedu kwakusina I remember mugwavha wangu wari peduka kwaingowa nechimwe chimugwavha chaingowa wani chineti even up to now chinongo wako chimugwavha ichocho asi sabhuku vhara zipi naivi sabhuku vhizeti guys ndinenda kuziva ndatomboshandira sabhuku vhara zipi guys mwe muchinochirana ndati ndiri pavhizeti how's mautirera nezvinachidzo guys sabhuku vhizeti nantimi. Anyway, continuation yangu manje yekuti sikasvika ndozvoti ndikirikiri tati mapurazi ranga riri ndio the worst scenario rekuti ungatozoenda nekupurazi kwako. Saka ngatakutora mugwavha kuti mugwavha wavapeduka changuva chimwe chimugwavha chatakangura chiripo but chimugwavha ichi manje changa isingabereki magwavha. Ukaona chabereka magwavha chaibereka magwavha aya but magwavha yawo manje magwavha anonyanyoryiwa muna April. Sika isusu kumusha taigara takaenda kupi kumusha muna April mega nemuna December ndo zvaiitika. Sika manje isusu pataichida magwavha kwedu anenge asingabereki chimugwavha ichocho changa chingori chedecoration chaiva nezvigwavha zvitukutuku zvishomwe zvitukutuku ndo zvaiva zvigwavha zvaivapo izvezvo. Mimwe migwavha yakazongoberekawo after mamwe makore ndo yakazobereka ikazara mumapurazi mose. Advantage yanga iri papurazi pedu chete yanga iri kuti mupurazi medu mune misawa mene kuti mingani kwese ukangobwera kudai unoona musawa ukaenda kuminda ukaenda kupi kwakazara misawa because baba vangu vaita sei vaidzvarawo futi misawa bva yazara kuti uchedye chinhu changa chisipo ndo migwavha iyi asi nekuda kuti taiva vana taifarira magwavha ndokubva mufeso yaya auya nemagwavha mumwe musi guys achipa vanhu kudai ndikati magwavha totomadawo ndobva ati kana uchimada ndava namashoma mungonoita sei kuzouya ndiwayo magwasha avo kokoko mbiya vangu ndonyanya kuti magwasha avo ndobva anzi unogona kuita sei kungouya kwedu moita sei moya nechine zvazazakona nemwasikana wangu ariko moya motora mapapabheki. Ini guys tazivei kuti mai vaigara kumba kwana uyu wanga ari mushanyika uyu wanga ari mushani wanogara kwane Rupiri. Saka wanga ashanya musi iwoyo pamaholiday ipa handitozi kuti zvizvaitika kwaari. Vanhu vekumba kwavo havako havana kuaprova kuti magwavha aya ngaapuwe vanhu. Iye kupinda muochadi mavo guys pamba pavo up to now pane unenge riri dhireni ritori dhireni remagwavha chete riri kumba kwavo ikoko. Mai mwana kuinda imi nemasaga imi kundozadza ende ngaanake mazigwavha waita semusoro kudai inenge first time kuno magwavha akaderoka ndati inde mai mwana kundoekera kunonzi kuti nemazisaga ndokuinda kundotora magwavha etikiti akaibva nemamwe akaita kagirini tichideri isina basa tichiita sei tichituta ndikati iwe tutako uyu ndotutangu uyu tutakewo tiri mudhireni memagwavha evanhu. Mai chaipo vepo havazvizivi kuti uyu mushanyi uyu wauya akati vanhu torai magwavha mudhireni. Vamwe vaiti sekuru vavasipo futi vachiaprova kuti torai magwavha avo. Zviri muzomani medzimwe hama dzangu achataura masawa kuti vanani zviri mumaziso avo vadero manje. Anga akakura mazigwavha aya ndora kuti anga akakura zingambeti ndo efesa ndoroti
even kuno kuchingoti nasati namagwavha achone magwavha even ekunoka akakura zingaiti like those magwavhas ikori type yavanga vanayo handisi kuti vanga vaiwanepi but kwedu isu tasingaisivi saka tangata sei taifara zinamboiti tichiona magwavha akadero apa rainaka raiti ukariruma kudai pane ayangane waiti mukati mai takatanga tamarya aka mudhizeni iroro kusvika tatachadi ngatisenge mai mwana apa handisidi kuri vanhu I remember those days mai vangu nabangwa miri kuti vanga vaindepi saka ndini ndasara ndiri mai vemba ungatoenda kwachivipa kumazaya nhandasi kuziva vanenge vanga vambondoshanya indokusara ndiri mai vemba saka ndaita zvandoda ndaingoti up and down ndikafunga kuti chindongori kana ndainda chiri kwandaida ndasika ndiapruvha wemunhu ina ndichaudze mbuya vangu kuti ndichamboenda kupurazi zvokwadi ndichaita slip of a tongue ndandatotaura ipapo ndichamboenda kwaekera kundotora magwavha handichavaudzi ini soro ndakata zvokusova ndobva ndaita sei ndobva ndaenda kundotora magwavha aya nezvandanzi zvangu ndokudzoka takaremerwa vaya vari kuona vekumba kwedu vana mbuya vangu mazuva angu acho vapenyu nevanhu vanogara navo vari kuona zviri maziso ukuwo kumwewo kudzimba tinenge tiri misha yakabatana katiri papapo vari kuona tagara pashi pazvibhenji zvepashi paya pamakicheni edu tiri kutsindikira magwavha aya mai mwana unonge usingadya negandaka unonge wangotsvaga chimoyomoyo warya chimoyomoyo chiya urashira uko unenge wakufinhwa nawo manje hauchafungi mangwana ini ndokunyima vanhu kumba kwedu takavanyima magwavha iwayo tavanyima manje nhandina kuziva kuti mai ekera vakazoshaika zvavo mai vandori vaivavo mai vairova ivavo guys moziva munhu unorova fly kick ndo wandorova nezvake munhu unongoromera kunzi unotorova apa kamugacho kanzi kane mangoromera kuroka kangane kamuviri kateko kakangodiro kamuviri kacho saka ndikazwa kuti vane mangoromera ekurova nditi api mai vavo vakangoti katukutuku kakadero kamunhu kashomwe kamunhu ikako asi vairova vaiti vakatanga kurova zvanzi yavoka vaizvipa kudai kumeso vachirogwa chete nditi vakajaidzwa chinzi aiwa kuenda kutodzoka kwavakaita kumurume wavo vakatodzoka nekuda kwokuti vairova murume kutorova zvokutoenda kuchipatara aindaizviramba ini kuti kujaidzwa uku pavakauya veduwe mai vaya vaiwiriranawo nevamwe mai vepamba pedu zvokutonyatsa kuti atsikanditsike mai vaya pamba pedu paipai ndofunga ndikuda vakachizoenda kundondirevera kuti uyu wakasara achiuya kupurazi kwenyu achipuhwa masaga emagwavha apuhwa masaga emagwavha ndokubva atinyima asi munhu wakapa masaga emagwavha ndiani chie uyu mukomana wakazoshanya penyu nekuti waiti maholidhe ega aigara ariko ende futi aita zvezvokuti ndakuvigira bhuku regeography izvokona kana waida kuya kuzondiona indazive indaingoti shamwani apa waimbotamba nemwe kazeni yangu so vava vasingachachanyosi kutowirirana because angangoya achidi aida kutaura neni emi guys anaoziziva lucky enough mai ndokapa wakadzoka indopandanda kuenda kuchikoro handiti saka patakadzokera kudai kuchikoro after holiday yemuna April mai ndikungangwanda ndichazi kuti wangoendepa saka chandezonje kuti patakanotora masaga emagwavha angu asipo patakazouya mai angu handizi kuti kana vakazviwa kuti mwana wenyu wakanga achinda kundotora masaga emagwavha handizi kuti wakazviwa here ndaenda kuchikoro ndadzoka muna August muya ndosvikazve mufesi uya ndichitomutsvaga wangu ashamwari yangu ka handa kumuona kuda wanga atodzingwa changa adzingirwa handisi kuti wanga adzingirwa masaga emagwavha here kana kuti wanga adzingirwa dzimwe mhosva handisivi asi tazopedza form 6 manje ndipo pakatanga drama ndichakandikwadza ndechokuti wakanga aita kundoudza mai avo kuti indakapuhwa masaga emagwavha ndichana zvakutaura nhau yakazobuda iri totally different but mapwitire yakaitaba yakabuda kuti muna patakapedza mazama takapedza around October November kasikareshi saka muna October naNovember ka zvazvinoita kumapurazi mombe dzedu dzichiri kusundirwa saizvozvizvi ka kana utotaura namai vangu handitika mombe dzinenge dzakatosundirwa saka vanozonozvitsvaka kuti dzakareka ndedzipi dzakareka saka vanenge vakuti akupinda muchirimo saka dzosundirwa mombe handitika June July August September October November dzotanga uchitsvaka kunzi dzivharirwa vanhu votanga kurima saka patakapedza A level yedu iri chirimo vanhu pana zvavanenge vachiita kungomuka nekungotsvaira mapedza makutondogara pazasi pemibvuri kana kuti motevedzayo madziro matevedza madziro motanga kana kuruka zvirukwa kumenya nzungu dzembeu kana kushara chaiko chaiko mabarwe kana nyimo muchigadzira mbeu kuitira kuti mvura ikatanga kutinhira
saka pakudera manje ndori member musiyoyo ka ndava kukitchen kune kumwe kitchen kwatofarira sekwanhu kwede kwese pamusha pedi papo kune kitchen kungori common kuti tokwasa kuenda kundozorora tiri papo ndobva chi takatogara namai vangu ka ina mai vangu tingori bhadha nebhurugwa ka nekuti tisu vanhu vakadzi vaviri vaibva musame house taenda paya tikumenya nzvuku dzedu havari kusharawo zvavari kushara ndokubva chi pamuridzi wepakitchen papa bvu nyaiyai zvikanzi kwemi nigirikininga wane uyu wenyu wane uyu paitawa nyaya dzekunzi vanhu vanopomera vana vamwe vanhu nema kunzi iwe unoda varume unoda chi hama yangu kwakuti bvu zvikanzi apa vari kushara dai ndandine ndiro ndaita zvokuradzai zvavaiita guys indiro rusero rwavo kauro vaita zvokudai vachishara zvikanzi koimi zvemi zviri kunzi yekera apa vakabata nyimo zviri kunzi shuroni wenyu uyu wakaenda kumba kwanaekera kupuraziria remagwavha guys wakaenda kumba kwanaekera wasvika kumba kwanaekera kuya kwanzi wakanga ini manje ndindanda ndoda kutobata chibharo mugomana zigoma dai guys makariona zigomana racho nebhodhi yangu yananai mazuva ndasati ndambosimba kudai zvikanzi ini manje ndinda ndoda kumbunyikidza mukomana wepapo pamba pavo tikati imi zvakaitika kupi rini zvikanzi zvakatofamba ndikati zvakafambepi zvikanzi zvakafamba kwese mapurazi ese akataura kudero ndiani zvikanzi akataura kudero iye mukomana wacho ndiye aiudzani mai vaya vanorova mafly kick aivaudza ini kuti hanzi Sheroni waida wakasvika akanditi dhuma it's not even funny guys matari wainekana navanhu vakagutuka unobuda musozi ge wakasvika akanditi hanzi akatouya kubva kumba kwavo abva kumba kwavo ndokusvika akanditi indotokuda hanzi ati ndotokuda nekuti mai vandirova mafulaki kavangu vasipoka kuda wanga awa nyaya yemagwavha yaya kuti wakapa vanhu magwavha sei ndobva aipindirudza nyaya yaya akati aiwa hazvo zvakaitika ndezvokuti Sheroni wakauya pano akandivinga ndobva ati iwe ndimudegani muti John guys ndikamutaura sori izvenyu asi gari muti John zvikanzi akanditi iwe Joe iwe indotokuda ndobva ati chi ndobva andipinza mukitchen inditifunga kuti kitchen kana ipamba pawo kana pagomba kuti ndipinde mukitchen atozivi ndopahla pamba ipapo andobva andivharira andobva andisundira kuti kuvako andisundira kuti kuandibva atotase atanga kundikurira hembe tikati imi zvakaitika kupi zvikanzi hanzi zvaakataura achiudzani maekera tikati saka maekera vacho wakataura achivaudza izvo kwakuzvibvuma hanzi bvadera hanzi bvati kana ukasatodire muno ndotoridza mhere kuti iwe wandibhinya tikati achikudza maekera zvikanzi ndikati saka imimi waraiti kana iwe maekera wakaudzwa izvo imakazviwa nani because hama yangu ka guys hama yangu andikutaura nezvayoka vantori vakuru vatova vangu vatova nevazukuru guys inini kana pane inonzi stand up for myself iyo ndo yandinogona handitenderi kuti munhu undidzvanyirire agondirovera pamuchinjiko ndigoramba ndakati pufu especially ndichiziva kuti nyaya handiizivi ende ndiri innocent haiperi nyaya iyoyo ende panguva iyoyo ndinoda kudanzira kuti mamaka kana takudhira nenyaya dzangu ndichiziva kuti it's a false information yari kutaurwa paka imbosudurikai tipedzerane kana kuda baba vangu chaiko ndodanzira kuti regai ndipedzerane nevanhu vangu because ini handingaregi munhu ataura zvakadero ndobva ndati wakazvitaura izvozvo ndakatosiya nzungu dzandaimenya ndakadzisiya pasi ndikati mukuti uyu mukomana ndo zvaakataura saka imi makaudzwa nani ndobva wati ndakaudzwa namai vepanext plus pedu manje pedu ne ndikati saka imi mai vepanext plus penyu vaikuudza izvozvo pakuti chii zvikanzi ivo vaitaura hanzi takazvinzwa tichiita inonzi chiko doro ndaireva riya rekuti inonzi chiko zita racho pane doro ndaikudza kuti rekuti chi5 liters ka risiri rebhakosi harisi ndiro riri pane randaikudza kuti rero kuti type yedoro inoitwa kumamisha kuti kwagutuko ndariya yekuti iyoyo vanhu vanoita zvokukandirana marounds asi kana pari padoro ipapapo unofanira kungonotora automatic kana uri mugroup imomo unofanira kutenga chi5 liters ndakanganwa kuti unonzi chii zita racho pane zita rainopuhwa iroro haisi ndari inototengeswa asi kune zita racho rimwe retype rekuti zvoni irorero kana muri mugroup kudaro iwe unofanira isi obliged kuti unofanira hachisi chikokiyana unofanira kuti uri mugrupu me10 people macho mamuri round yenyu iyoyo unofanira kuenda kunotora chigubhu kunotonotenga nyange usina mari unofanira kutonotenga chigubhu ichocho saka ndakanganwa kuti inonzi chi
Baroni, thank you. Dore Baroni. Zvikanzi vasangana padoro reBaroni. Tikati saka padoro reBaroni ndo vanhu vakanondigarira vachiudzana izvo zvokuti ini ndakavharira mwana wavo mumba mavo ndikamusundira kuchikuva nemukuriro wakaita zigomana riya ini ndomuvinga shosho ndopesanisa makumbo angu kuenda kupurazi kuya guys riri deserted purazi iroro ndoenda inini kunomusundira kuchikuva kwavo ndotanga kukurira hembe kana zvikanzi ndikatoda kunovabvunza ndikatoziya nzungu ndikatoda kutonovabvunza izvozvi ivo vakakuudzai vavo zvikanzi aiwa ukandovabvunza zvichibgoza vanga kutoti ndachamakuwa ndikati zvakaitika rini nyaya zvikanzi yakatoitika ndofunga kunana juni julai uri kuchikora kwako ndobva yakatenderera zvokutoti vanhu vese mapurazi ose ayo vanozviziva ndikasikaendi kutonzi ini ndinoita zvechihule kaini ndoita basa rekuindira vanhu ndaindira vanhu ndonovasundira kuzvikuva zvavo zvikuva moziva here ndovasundira muzvikuva zvavo kudzimba dzavo vanhu ndotanga kunzi ini ndinekera ndotoda varume zvokutodero akana ndikati munova nhema ronzi Baroni randoreva iro harisi mazita rotonzi harisi ngome ronzi Baroni type yedoro randoreva kuti unenge uri obliged nyange usina mari unofanira kutonotenga wonotora chigubhu chako vanoita zvokukandira naizvozvo izvo ronzi Baroni ndopakataruka nyaya iyoyo ndikataurai futi vamwe vanhu vangu aripo pakataurwa mazita guys pakataurwa mazita pakataurwa ivavo vanga vari ekupi vekudivi kwana padhuze nesu pakataurwa vanga vari kumapurazi aya ndaikuudzai kuti vanoita zvokubaba veve vakataurwa zvakare ndikati ndimayani guys panguva iyoyo ndanga ndaane ukasha ndikati ndimayani apa ndaiziva kuti vanhu vekupurazi kokoka ukaenda une dzungu unobvako usingaoni kana zhira vakabatana zingamboitini kuba kwako kwanenge cheko vakabatana ende vanokutsika kwete zvokuseka ndobva vaita sezvikanzi namaekera ndikati bo ndobva ndanyora list ndikati maekera ndo zvavakataura apa vekutanga vakataurwa guys zijoindi rekuenda mudingo kuti rekuti rikakuti dzvi uri kukandira uko ndikati right mumwe ndiani zvikanzi ndimaekera vekwaekera ndikati chikadzi chiya ndikati handinatsi kuchifarira asi wedhira ndikatarira ipapopo ndiri kutoti ndinochizonda chikadzi chocho nekuti hachinyatso kundiitira zvakachotaurisa vazvanzi vandati mumwe ndiani mai mwana zita rakabva rataurwa ka ring leader rinozvara vanai vanogara vari mukati mechitokisi richibuda ndo vanga varipo ndikati vakomana ava mai vandinovakonfranda sei because kana from first born to last born vanotori nembiri yekupinda vachibuda kwabhazara kuya kwabhazara kuchitokisi vanochinjana kudaiwo kuti iwo usati wambopinda chimbopindawo ndo zvavanotoita ndo zvavatori saka ndikafungoti tinovakonfranda sei vanhu vese ava vataurwa kwese ndiri kuruzaka uku kuna mai vanorova mafulaikiki ndo vakataura izvozvo vachiudza vanhu ndinorohwa zingamboiti nekuti vanonzwa nomangoromera toita kuna mai sejaindi risingaiti ndovabvunza sei vanongondirova toita kupurezire koko zvokwana ndikureva nhema umwe wacho murume wacho nonzi kutobaya vanhu nemapanga tongobayiwa kane banga ava manje ava zvokwadi ava ndo vanondikutsandirana nango vanotokudza kuti tinoinda takurova tongoinda futi zvakadira hatina basa nazvo ndikati iri bo ndokuti ukasha hwangu watopa ndakuda kuti unovabvunza mai vangu vakaramba ukati hasiyana nazvo ndobva zvapera zvisinei zvinoitika kana chinhu choda kubvondoka chinongobvondoka tasvika 200 ndobva maguru vangu vaita vachibika doro ravo doro ranga risiri reBaroni achazoti ranga kwagutuka kune madoro mataipi nemati kune ngome kune rekupura zviyo kune rekusakura kune rehumwe kune rekuti zvoniri kusundira minoro akawandisa madoro ekoko but type yedoro ravo ravo aita handicharizi kuti ranga riri chii ndokubva vanhu vauya gaizinzwa zvakaitika kana ndichaoti pamusha pedu zvakaitika kumapurazi kwedu isusu tinongovakira pasame area like mbuya vangu kitchen yavo iyo mai vangu kitchen yavo iyo mai guru vangu kitchen less than 200 meters. That's how our proximity is. Saka manje mai guru vangu ndo remember mai guru vangu ndo vangu vachase vabika type yedoro iroro asi handicharizi kuti rainzi chii then ndobva chii vanhu vatanga kutoita sei vadhakwa ka vanhu ndokubva vaita sei vatanga kuridza ngoma zvisineiwo mai vainzi vakanyaya anga pagroup varipo asi vanga vari pamuviri then vamwe vachoni futi vekachishoka vetigandi kwati vaiva nechishoka varipo futi vakagara padivi nepadivi vaifamba vese
ava mai vangu vachozijainda vavauya asi vanga vachangobva kuinda vanga vatokungwaya asi zvakatika waiva musi wesvondo guys uri musi wesvondo ndobva chii tatobva kusvondo zvakanaka tobva kusvondo zvakanaka chochoti achirege ndinoita sei kunogara pane madzimai ari apapapo chanonogara pepe ndina mai vangu ka panenge paname ndikangoona kuti mai vangu akagara kudai ngonoteerawo ndogara muzasi mavo imomomo ndiri chibheke chavo ndozvandaita ndakatogara hangu ndikagara padvi namai vangu chii ndobva watanga kutaura nhau dziya dzakasiyana-siyana pakutaura nhau dziya dzakasiyana-siyana pakabva vapinzwa nyaya yekunzi ningi anoita zvechihule right ndopakatangira nyaya guys ndopakabvondokera dhirama rese inini guys ndandabva kusvondoka svondo ndakasikarovhi handidi kuranda mandakasikarovhi ndasikarovhi handitozi kuti kuda ndaitochogwa futi nezvikomana iri kusvondo asi ndandoza nditi ndasikarovhi svondo ndasingarovhi zvangu ndobva chii vatanga kuti ningi unoda varume zisingamboiti ndiripo ndakanyarara patanga kutaurwa mai angu vati kune munhu usingadere zvingova nhau yekuti chiiwo kukura kunenge kuchikoitika saka munhu wese anonga kungonzi unodana ningi kudai munhu asikadana nemunhu iyeye zvinoitika kuti vanhu anongoda kungopomedzera achingopa munhu izvi zvakangofanira vakomana vachoni kudai zvizvi munhu wacho anenge asina kana kumbonyenga musikana wachoni asi anenge akufamba achiudza vanhu kuti ningi takamupfimba mai vangu zvazvanguvanyangadzawo kuti vanhu vakufamba vachitaura izvozvo nekuda kwei ini ndichizoti vakadzi ava futi ndo vakazvitaura pamitingi dzavo dzavakaita ndiripo ndakanyarara vachitaura zvavaitaura hasha manje imbi from nowhere handizi kuti chii chakaitika hasha dzanga dzava umu ndakatanga kungofemereka pamusoro manje vakadzi vave vaisa soti pachironda vachisa so zvikanzi kana munhu uchingohurakizve unongohurakizve nevakadzi vave handiti ivo futi variyo vanofamba vachinditanisha zita rangu kumapurasi koko ndakanyarara ndakavatarisa zvanzi hai kwawo ningiri zvikanzi saka munotondiudza mai angu bva vati sikai munoda kundiudza here kuti mwana wenyu imimi akanzi izvozvi wanzi unodana nhingi motozvibvuma kuti wanzi unodana nhingi zvikanzi zvikanzi munohwa sei kana mwana wechi achinzi kwaro asi zvezvenhema zvazvakashata zvikanzi bva ndati ini ndobva ndaitenga kwakazara vanhu guys apa papa nemadzimai kandindege ndandingoni mwana ipapo ndobva ndaitenga nyaya ndobva ndati sikai mimi zvamaifamba muchiudza vanhu kuti ini ndakakurira mwana wakwaekera hembe maiudzirei vanhu izvozvo from nowhere guys ndozvandakabva ndaita apa guys mazuva iwoka ndakasati tomboguta zvitama-tama ndaitoopa kunehona mazuva iwo ndikasikai maifamba muchiudza vanhu kuti ini ndinoita basa rekukurira hembe nekuda kwei maitaura zvo zvakadero kana muchitaura kuti mwana wenyu hamudi kuti ataurwe izvozvo asi ndinowa munoda kutaurira izvozvo kuti ini ndinobvisira vanhu hembe ndichivakandira kuchikuva zvikanzi navo mai veve ini ndakataura izvozvo kurini nemaira ndokuita ndokuda zvisingamboiti vanga vane mimba kavamwe vachoni up to now guys zvinhu zvakaitika think 2007 up to now vanototi mwana wavo iyeye mwana wangu ndakamurwadziswa naSharon mwana iyeye ndada kutomutumidza zita rekuti Sharon asi ndakazongorega asi ndada kumuti Sharon nekuti pandakabvondorwa naSharon mimba yakabva yarwadza vakatondovata vava kuchipatara vakazvara mwana musi iwoyo guys iri funny but up to even vakandiona nhasi vandanzira kuti mwana wangu wakamuona here wakandizvarisa payaiwe ndikati ini ndakakuzvarika ndada kutomuti Sharon asi murume wangu akazoti zvigoni kuti muzomuti Sharon tozonetsana nasekuru baba Sharon ndikati mimba yenyu yanga yagara ichidangurwadza saka imwe hakuna kuda kuti sei kundirevera nhema kuti hanzi ndakaekera ndakakurwadzisai mimba yenyu zvokwadi ndotori nembiri yekutoti mwana yeye wakarwa mimba iyoyo marwadzi achakabva pakuti ndakavavhondora vari kumba kwedu up to now mwana yani vamene kuti 2007 kusvika izvozvi kuti waane makore mangani watokura mwana yeye zvakaopa dhirama rakaitika musi iwoyo ka pasati atanga ka ndavadero ndikati ndimi zvikanzi ndavave vangwa nemimba ine here Sharon ndakadero rinini apa mimba chavo chachakadai chakagara pasi kuti ndakadero rinini handina zvomene uyanaa ndikati ndimi makadero imi apa manje vaifamba mandari nemurume wavo ka vabva pepe mumwe wangu aripo vandaitya vaya vane vana vanoenda kujeri nani stop ndikati nemiwo vachanga kuti iwo vaigozo vandaitya ka vati iwo vaizozvitaurirei vakupomedzera mumwe wavo zvikanzi iwo vaizozvitaurirei zvinhu zvakashata sinamboiti kuti unotaura zvakadero pamusoro pemwana wemumwe munhu hino iko zvino
wakashirwa sika wodini dai watoti mutisori zvikanzi inda ndambosita handizivi zvikanzi akakudza ndiani ndingachafumura hama yangu kuti ndiani handichatauri hama yangu iye payakaona kuti zvabvondoka ndobva vatora mabhaketi avo ndokusenga ndokuenda kumagadheni vakati ndike ndibvondorwe nemadzimai ekumapurazi ano vakangosimuka kana pavakaenda tichimboziva vanenge vaimanya yekera hama yangu iyoyo kutomanya zvokutomanya chaiko chaiko talented person hama yangu iyoyo vakangotora chibhaketi ava ndo muridzi wanga ane doro guys vakangotora chibhaketi ndokuisa kumusana speed kumagadheni kwakuti tiza kausiyira nyaya ndipedzera nevanhu vangu ndikati nandindi mai vangu vakaramba varipo kana mai vangu usatombotya iwe usatombotya mai vangu vakubhoekana vangu vakurwadza kuti munofungwa zvonakidza hazvinakidzi saka imi ndo munodangoramba muchijairira nekuti akanyarara regai kutaura zvipamwe pake mbuya vangu vangu achiri vapenyu baba I remember mbuya vangu vakachema that was the first time andikaona mbuya vangu achichema nekurwadziwa ndobva vachi ndati zvikanzi vevebva vatiti iwo vachitaurirei ndikabva ndavati nemiwo maita sei maitotaurawo futi manga muripo pachikabhawo chacho chaitotaura zvinhu zvakaita seizvozvo mevabva vavhunduka zvikanzi ndaivapo ndikati maivapo nanhingi zvikanzi ine ndikati zvikanzi handeitovadana izvozvi vedu vakasimuka kudai chimimba chavo vakachisimudza kudai ndokubva vachisenga kudai vachifamba vachisenga vachienda koyekera kune next president zvikanzi nai muye mai akati hamusadinyangadza handiuyi kumaguhwa yenyu ikoko ende vangatonembire emaguhwa vakaramba kuya zvikanzi handiuyi kuzotongeswa guhwa handiuyiko ndobva varamba pavakaramba manje ndobva vati zvairamba izvi ndobva vaenda kune wefly kick guys vaenda kune wefly kick ndobva ndafunga kuti nhasi ndicharohwa ende nhasi ndicharohwa mangoromera ese achabuda pano mai vangu akati nodeva nema mai vangu akatora chitswanda pane gusha minoka muchiriziva gusha iriye dererere kumamisha rinenge riri 3 leaf riya rinenge rine mashizha akata 3 irioro ndairifarira that was my best meal ndobva zvanzi tora chitswanda unongoti mbuya wakabvunza kuti muendepi unongoti pinda kunotana gusha ndobva sei ndobva mai vangu atora chitswanda kune zvitswanda zvitokotoko hauyi ndiwo kunotana gusha nezimazitswanda kune zvitswanda zvitoko zviya zvakaita sokuti unongochitanhira gusha rako uchikanda muchitswanda muya ndini uyo tatora namai yangu sikatoendepi zvikanzi tiri kuenda kumhiri ndikati kupi kwacho kumhiri kwakakura kumhiri nokuti kana muri kumba kutokokoko munochiona kuti dzimbaidzo movambikawo chikova moenda kumhiri kwechikova ndosikati kuti kumhiri hanzi handei kumhiri kati orit uko mai guru vangu takutovaona kuti tota vari mugadheni mavo tikutovaona mai mwana zvadero manje tikaninotoita sei apa vateerwawo nevamwe vanhu vangu vari sure vatevera vese vatiza isasara tega vanhu vese vamwe vangu varipo vaita dispace vatizawo vakati isatidi kuti kubatanidzwa pane ndobva vamwe mabasa ove rimwe futi mapurazi ekwedu akawandisa kani nerimwe futi purazi vangu varipo sikani mamuiteiko mwana ye mamuitei muchinyanya makazi mazikadzi emunemi munonyanya mamuitei mwana ye asati ambomuona achichema achidza mhere kudai apatanda kuridza mhere ka tizi kuti dzahasha kuti chii asitanda kuridza mhere paya saka mamuite chii mamuitei pane zvamamuita mamurova here zvikanzi atinambomurova zvikanzi saka mamuitei ndobva munhu aenda kundoyekera zvikanzi namaekera uya pane mundiudzo ndobva ataura zvikanzi muchinyanya iko zvabuda ndobva mbuya vangu atanga kupopota manje mbuya vangu vanga vabviswa negumbo saka vanga vasara nehwani saka vaifamba nemadondoro saka pavanga vakagara papa sikatomboiti kuti vagosimuka vatange kunanaira kuti vagouya chiti chichaitika ndobva vaita sei watanga kupopota vachidanidzira mamuiteko muzukuru wangu nati washorani waitwaiko vachidanidzira mbuya vangu paipai ndingavadavira chandozanje kuti ndakangobva kuyaka ndokuvadarika kana kuvadavira chiridza mhere paya shorani uya pano waitwei ndingavaudza kuti vanhu vakandiudza vakandireva kumapurazi vachiti ini ndakandorovera zirume riya kuchikuva ndakaenda kupurazi kwavo guys apa purazi rataisamboinda randakaenda once because of magwavha guys ndo randakafambisirwa mbiri rakadaro ndikati hakuna nhasi anondiona vese apa iti yangu yakundisvodedza guys kuti yakunosisa ndobva vaita sei ndobva nankirani vakadzi vaya vaenda kundodana mukadzi wefly kick paakandoda mwameo ndakauswa achinzi kudii mukadzi wefly kick akauya akatsukisa maziso taisaziva kuti maziso emunhu anotsvuka kuti azedi kana ane hasha ndokubva aenda kumba kwedu ndokundoti shaiwa ndokubva atitevera achipopota mai vangu bva vanditi
kana asvika ndio zvakaita mai vangu izvi vakanditi kana asvika taura zvese zviri pamwoyo pako usatomborya ndiri pano ndakuona kuti anokuita sei vanoda kuonerwa ndiri pano usatombovhunduka ichoita sekutoti haunongana basa nazvo ndiringe ndiri pano alongside mai vangu vari kuninyengera tiri kumhiri kuya tiri kunyepera kutanha gusha apa ndiri kuhuta ndichirya kuti nhasi mai we zvangu apa mafambiro avaitaka vaifamba vacha zvokuti manye wofamba manye wofamba apa vari pamuviri guys vakaita cross country kunhu kwandiri kutaura ka hapasi pedo ka kumapurasera ndiri kutaura tanga riri kuma-outskirts hapasi pedo handidi kurira nhema handizogoni kumezha hangu asi hapasi pedo vachimanya nemimba yavo mai vaiva vakamanya vakati zvokwadi acho apapo nyange uchibva nekumba uchitaurisa zvohwikwa kwedu kunonge uchidandira nekuda kwemaungira egoma aya vachiti ungatotaura izvozvo handikanganwisi tepi yavo zvikanzi dakumurova unoda kutondijairira mai vangu vakati usatomborya ndiri pano ini mai vangu ndofunga vakatanga kutasa matanda mugero muya kuti mai vakada kutanga zvisiri zvo ndongonotora danda iro ndobva vaita check settings ndobva vatyora zvikanzi siya vauye ndanga ndane confidence because ndaitya kuti vachandisiya ndigorohwa apa pagai zvashanzi zangu zvazvizvi zvakaita zvidoko pane kuti vadefendewo sisi zvaiuya zvichiwokera kuti hokoyo I remember noshana thinga ngari kuma grade 5 6 7 ikoko nochichiuya pause yetu ya achiri kuprimary achi hokoyo ikwe zvatesorana ana utamire nesista yake akuta kuti zvatesorana then mumwe mukomana webasa anga aripo achiti wiwe shio ndobva wasiya mope kwanga wariko kwachotsvaga avo vauya zvikanzi varipi ndobva watanga kutodirecta zvani avaenda kumiri uko ivi hazvanzi yangu tokukira tonzi vaenda uko avo vavatevera vasvika vawagara mugero manje zvanzi iwe chikuzira vaikuzira guys zvakagara mugero zvagara pasi pezvikwenzi zvazvirimo mugero muya vaibva vauya zvanzi iwe shananiwe ungataura kuti chii ndikati imi makafamba muchiudza vanhu ndakaisaripiti ndisingamboryi makafamba muchiudza vanhu kuti ini ndaida kumbunyikidza hama yenyu iyi zvikanzi kupi ndikati akazvitaura ndinhingi nanhingi zvikanzi saka ndo vakaudza ndikati ehe ndo vakandiudza kanzi imi nanhingi ndizvo zvamakaita zvikanzi ndokurova ndikati gesi ndikaona zvandikaita ndikangoti hede ndobva ndasiya tswanda fasi gesi confidence nanapawa confidence namai vangu ndobva ndati apa ndaifeka hana irova ndichimoko mai vane ziya rekutoti nhasi ndicharohwa mafulaikiki ekuti handimuki nekuti vane mbiri kumapurazi ese kuti vanotori nemankoromera vane shavi racho ndobva ndaita hushingi guys hwandasati ndamboita mukati meupenyu hwangu ndokusiya chitswanda pasi chitswanda chinenge chakadzorwa nendove by the way kuti chinyatsosimba ndokusiya chitswanda chekuti aizvokuchikandira pasi gusha richiteuka ndobva ndadanzira kuti zvenyu zvokuti imi munenzi mune mankoromera ekurova hazvanzi yenyu ichibuda kuchipatara everyday ndezvokumba kwenyu pano nhasi nopedzerana chingoti gumhai iri dama rangu ndezi ndaita kuvapadama chiti iri dama rangu gumhai imi makafamba muchitaura zvinhu zvisirizvo panapa ndikati mwana wenyu imimi handiti achiri kuprimary zvazvinoita achakura apa musikana ndozvazvakanakira apa ndobva ndatonyasa kuvaudza kuti apa akangoti musikana wenyu varume anovada big time mwana wenyu anoda varume zvisingaite ndakavaudza 11 direct iwe mwana wenyu anoda varume zvisingatomboiti hakuna asingazvizivi asi achatonyatsa kukura agotaurwa zvamuri kundiita ndozvaachaitwa mwana wenyu iyoyi ndakuona kuti hamurwadziwe nezvamuri kuita zvikanzi zvebasa rechii mwana wangu hambofakaita ndikasaka mukuzviziva kuti makazvitaura zvenyu mukuzviziva kuti makazvitaura apa munoda kundityisidzira zvikanzi ndakwata masa ndikati kwanda masai mai vangu vakaramba vakangomira vakafriza vari padivi zvaifunga ndokurya ndikati kana nemima mofunga ndokurya ai panguva yayo guys panga patova nechii nekuti ukatoda kutozama kuvatya kamai vanokurova ndofunga ndozvavaiita kuti vanotyisidzira vanhu nekutaurisa bhozi vaigona kutaurisa zvikanzi ini unoziva ndemakoromera ndikati ndezvokumba kwenyizvo hazvishandi kumba kwamanzvera zvokuti mangoromera pamango the moment yamabuda muprazika
mangoromenya abhasirarimo momo mamukambotori mangoromera ekupa kwenyu madanza eko motanga kutaura zvinhu zvisiri izvo saka imofunga ndohwasei zvinzi ndakarovera munhu kuchikuva inini kuekera ndikati saka imimi horaiti aripi mwana wenyu wacho timubvunze timukonfrande kuti zvakaitika kupi hawo ondiudza kuti nemusi wachoni kuti ndo zvandakaita inini zvikanzi navo iwo kana makatirana izvina uyu saka unondiblemere ndikati ndokublemere because ndimakafamba muchiudza vanhu zvikanzi he unoda kutondijairira ikwe guys ndakataura kusvika voice rapera kuti hwa ndozvandimusiyo handipofu ndakaukangamwa rakapera kusvika ndisingachagoni kutaura mhepo yazara pahuro pese apa voice risingachagoni kubuda ndobva vada kutanga kutora bwe ndobva ndatorawo rangu ndobva vati tangokusvoda because mai vako vari pano ndikati nema dzenyu munotyisidzira vanhu zvenhema imi hakuna munhu unonzi nemangoromera nema chaidzo saka ndo zvamunoita kuti kana because of that makuda kufamba muchibhula vanhu vese kumapurazi kunokwati anzi mota zvamunoda so munofunga zvonakidza izvokuti ndakahwa kuti ndada kumbunyikidza mumwe murume zvoita izvozvo zirume rekwenyu ikokoko ndikati nezimu mwana wenyu futi ridzidhanda hedhi ronotaura zvakaita sedero zvikanzi vakatanga kupopota manje kanzi saka wadi kupedzerana naye ndikati ndopedzerana sei naye murimo makafamba muchitaura nezvinhu zvakaita seizvozvo vayapera nyaya mozoti ndotozorwadza kuti mai vakasvika pakushayika kubva gore iroro ra2007 kusvika mamwe makore atakazopinda nekubuda mai vanga vakatongondivengera nyaya yandakasingazivi ende nono ndakabva ndangovaratidza kuti nangu handina basa nemiwo but mukada kutaura neniwo ndotaura nemi asi nchandisika ndicho kuti imi mofanira kutaura nyaya dzenhema saka ndakata stand up for myself because zvazvanyanyisisa vanhu vachindijairira plus zvazvakundirwadza kuti even nemunhu wandisingazive ndangonzwa kuti kune munhu unonzi Peter wokwani Peter wakaikira akati uri musikana wangu handimuzivi Peter wachoni unogarepi ndokupurazi kwaningi ndakasangana naye zvinzi akasangana naye kwakati handimuzivi Peter wetu wamunoreva saka munhu wese akungondiclaima musioni I think hasha dzangu dzadzabatana kuti ndiri kungoclaimwa nevanhu vandisingazivi mumwe nemumwe akangofunga kuti ningi ungofuma achitaura kuti ndakatomunyenga musikana iye saka mapurazi ose angongoti ndewangu ndakutange manje munhu uita zvichihule ndikati munoreva nhema imi nemiwo futi miwe kwenyuwo futi munoudza vakomana kwenyu koko ndida kuvavinga guys ndairohwa ndobva ndazvimirira saka manje I think ndonasa kuti pazvakaitika izvozvo ndo pazvakambobva zvazoti handina kuzombonzwa mamwe maspeculations akazodero because ndakanorova pamusoro pezinyoka racho rakadaiwo so raityiwa nevanhu vese ndo pandakaita sei pandakanorova panhongonya ndarova nhongonya iyoyo vanhu vese vanga vakuzivisa kuti mwana anokwanisa kuzvimirira even though munhu wacho anonzi anomangoromera anotyisa munomu akamira akata sei apa ndakapuhwa simba namai vangu zvodai vakandirova pamwe vaigona kutondirova ndochokwadi vaigona kundirova but musi iwoyo ndakamira tobva ipapo vaita kuti havachatauri neni mai vaive pakaita mafunctions pakaita chii vaita sei vaiva nekadhati freedom of speech yekuti hapana zvamunondiita munoziva zvokuti nekuti ako kuti vakapuhwa mbiri yekuti vane mangoromera vaigona kungotaura chero rabha chero muri pamusangano vaigona kungotaura chero zvinyadzi chaizvozvo pakazara vanhu remember mai vangu vanenzi vakazombovapindura vataura zvekuda kuonerwa nemaseve vanhu kuti hanzi hatazozvitaura rangu but vakataura something chiri very offending because vaida kuonerwa nemaseve vanhu mai vangu vakavapindura ipapo vanambomirira mangwana vavapindura ipapo saka she was that kind of a person aingovavhayawo nekuda kwekuti anga ane mbiri yekunzi ane mangoromera anorova saka because of that vanhu vaimutya muona manje aikurova zvako kutokurova kutorova chaiko guys kutorova kwete zvekumbofungwa kuti ndikurekere nhema kutorova zvokuti munhu waizvimba kudai chinomikira kuchipatara akatombovhuna hazvanzi yake ruoko ikazonoiswa plaster nekurova chete ndo zvandiri kutaura nezvazvo munhu yeye kuti unenge utori neshavi raida kutobikirwa doro saka ndo type yemunhu wandikureva iyeyo but ndofunga pamwe aizongotyawo zvake kuti ndirikini yofacha uchizoda kundijaira but iye kumapurazi kwedu yange ndandiri innocent because mai vangu wangu adero but nyaya yakazoita maafter effects pakuti amai apa nekuti vanogadzisa nyaya iyika vauye vati alright sorry nezvatakataura havana kudero vakatobva sawo sold pamuromo bva vatotanga kutondisa attitude inini meaning kuti paitwa mafunctions kodi kumapurazi mafunctions munotoita interconnect zvokuti makavengana makaita sei munotombozvisiya padivi munhu akashayika nyange musingaonani munoonana parufu izvozvo you cannot run away from that kurufu you have to attend
ini nangu handindi kumarifa ndikura kuti mafamilies pamanyaradzo munoatenda kunoitwa futi magadziro kwedu hatiti kuroagwa kwedu toti magadziro ndo atinoita kunoitwa mafunctions akasiyana siyana saka because of that nyange vakandivenga sei taizongosangana pamafunctions asi tasangana pamafunctions hakuna mumwe aiti mhoro munhu indi asinawo basa naro saka ndenge watasawo ndiwatasa kudi baba vangu vakamboni I remember the sister that time pandakamboenda ndandabva kuSouth Africa ipapo pandaenda paitwa kunga function kaiitwa mai vayabva vauya vakatonoinvitwa nababa vangu pamusoro pazvame kuti vakavainvite chimai vavo zvakandinyangadza ndobva vanovainvita vavainvite pepe ndikuona vatouya mai mwana vachiti peshi ndobva vatosvika bva vatogara neparipo pakanga ngori nice kozi kavakangoita because I remember pakabuswa machezi pakabuswa kukatorwa huku mai mwana endinangasimboti kana kuti panzi paduro zvaingova zvekaklasi kavo kavaingoita ikako titose mai varipo mai mwana vakachena kobva vazonzi ndinova parupasa indifunga kuti ava indinova parupasa mai avava guys ndakakera chinhu ichochocho from 2007 kusvika kuna 2010 ndandingori nayo nyaya yangu iyoyo hainamboinda because zvazvaizoitika kuti ndirambe ndichiikera on inhau yekuti inhau yekuti mukomana uyauya manje wekutaura nyaya dzese idzi akazonditextira kupi kufacebook akanditsvaga pafacebook ndobva andiwana mukomana iye atanga kutaura neni zvakanaka akataura kuti nimhorosa kuti handepi zviro zvisese ndovandataura naye but chakanyangadza ndechekuti mukomana uya ndakamubvunza ndikati ko iwewe waizofamba uchiudza vanhu kuti ini ndakakukandira kuchikuva nei ndakatondomubvunza because ndiye handitsvaga ndobvati ndakafamba ndichiudza vanhu kupi ndikati iwe wakaudza mai vako vaigara navo vaive mazuva vanga vasati vashayika vakashayika last year but what I'm not so sure ndopa vakazoshayika ndikati iwe wakaudza mai vako iwe kuti ini ndakandokukandira kuchikuva ndikakurura hanzu dzangu ndikakumbunyikidza zvakaitikira kupi ndoda ngoti undiudza I think zvinogona kundibatsira inini ndakamubvunza mai ndakamubvunza I think muna 2010 munhu pandakamubvunza ndo munyama wakaita mai vavo nokuti ndakazenge ndataurana nehama yavo yakanga iri munyaya muya mukomana uyayo ndobva azviramba ndikati iwe unogozviramba sei aiyo mai vako vakakuti hanzi iwewe ndiwe chi mai ndichiti mai havasi mai vake chaivo isister yamai zvezvemakazens ndobva ndati chii ndo zvavakataura nyaya ikatonetsa zvikanzi nyaya ndakazviwa kuti yakanetsa asi handisi ndakadero munhu aitaura izvozvo nemaspeculations excuse me ndimai vake ndikati mai vako vaizotaura maspeculations iwayo sei it means iwewo pane zvawakanga wakataurira mai vako kuti chii nekuti mai vako angangomuki musi iwoyoka wotanga kuudza vanhu zvakaita seizvozvo zvinhu zvinohumiliate handidi kuti vanhema zvinhu zvinombaagwadza zvinhu zvinobata zvisingamboiti kuti unonditanisha zita rangu nezhira yakaita seiyoyo I actually thought kuti iwe waiva shamwari yangu wapedza kudero wose wanditanisha zita rangu wapedza kutiza futi kumapurasi kwachoni wasiya wandifambisa mbiri yenhema zvikanzi alright kana zvakadai uda kuti ndiite sei ndikati handidi kuti uite anything but unofanira kutozokumbira futi regere kuvabereki vangu because kana vangu akahwa zvinhu zvakaita sezvo unofunga kuti vanohwa sei ndobva ati asorako ndasingazivi kuti nyaya yacho ndokwaikasvika ikoko ndakangova kuti makanetsana asi handana kuziva kuti vabereki vako vakazopinda munyaya ndikati iwewo ndiwo waiva nemuromo wechi unenge wohushu nekuti waitaura zvinhu kwausina kuswera ofuti ndikakamubvunza ndikambouya mbamenyere akati aiwa ndikati handina kugumira kumagwavha kumapurazi pedu panotongoganhurana mupurazi redu nepenyu hakusi kwatakagumira herewo takafune vanhu vakati ndakange ndoenda kumba kwenyu kunokukandira kuchikuva rini zvikanzi handizivi nyaya iyoyo ndobva ndamutuka handikasoenda tombomutuka kuinbox koko ndobva ndamubhloka ndo zvakaitika gore iroro muna 2010 saka mai apa ndikazonoaona ndandisingachahwisi kuti chii chakaitika nekuti uyu mukomana wangu azviramba apanga nditsvaga mai havasi kuziziva kuti hamai yavo iyaya yanditsvaga futi kufacebook ndikamuconfront akazviramba saka ndikati saka ndingirikini ari kutaura shuwa pakati pavo ndiyani handizivi mukomana wakazviramba ndandizokutaura saka amai ava ndo vari kuda kungonditanisha zita rangu kuti chi nandichazivi ende mai ava kuti vazotaura izvozvo obvious pamwe vanga vaitaura vachiwirirana vachimenya nzungu dzavo kana kuti vachibika mashushu avo nandichazivi paya ndobva mukomana akatuma this other relative yake yakazoshayika futi imwe yacho yairohwa strike yakashayika mbavatuma I think tatava kutoka kuma 2011 ikoko bva vatuma futi zvikanzi mukazoonawo Sheroni ndokumbira mumudze kuti andiregererewo nezvakaitika wakutuma hama dzake manje
apa ini ndandazive guys kuti iye kwaariwo kune zvikuitika ina handisi kuzviziva ndobva chii ndati ina nditori apology yake ini kana achiuya through imimi sei ari kuuya through imimi haasi kuda kundikumbira regero zvakanaka anofanira kutokumbira ende anofanira kukumbira mai vangu regero nokuti zvaakataura kuti hazvokwadi tisingadi kurana nemi hakuna munhu womurume unotaura zvakaita seizvozvo ndobva mai vangu apa manje mai vangu bva mumwe musi takatogara this was now 2013 or 14 if I'm not mistaken I think 2014 takatogara futi kuya kuvhuranda kwakamboitika hovhiyo iyaiya ndopatava takagara musiyo nekazini yangu ndokubva zvakare meseji inge yasiyiwa nevamwe vaiti handizoti aivati mbuya vanhu maiguru vaigara pagutu unfortunately vanhu vese vandakutaura nezvavo vakashayika saka ndobva mbuya vaita sei avasiya vatu vane meseji kuda vaitaura vese pafoni handizivi ndobva vatoti ndikumbira kuti kana mukazoona Sharon mumuudze kuti andiregererewo nezvandakamiitira handina kuziva kuti chii zvakamugwadza kusvika ipapo me ndinanamubhuloka kufacebook muna 2010 asi tatiwo 4 years down the line 2014 watuma futi chii vamwe hama yake yaigara kwagutu mupanawana ndokwavaigara andimembe papongo watongoya zvawo kuweekend muri muchirimo muna August ndobva vatoita sei vatoti ko uri kutaura nauyu here handitauri naye ndogotaura naye kuti kudi iye akasiya akanditi ndakamurovera kuchikuva gaisi ini zvakandirwadza zvakatondirwadza to the deepest core kuti munhu unoti ndakamurovera kuchikuva nekukura kwaanga akaita mukomana iyeye wanga akakura asingamboiti zvikanzi unoziva kuti akushanda basa rekuti ndikati ina handina basa nazvo ini kuti wakushanda basa rakati zvino inini zvikanzi amunogona kutongowirirana moregererana motaurirana ndikati handidi dakutoti mine ndikuudzei mashoko ekunomuudza mumuudze kuti he can forget and smile zvaakaita izvozvo anofanira kuya in person onyatsa kuti ivo hama yake mazuva yavanga vasati vashayakaveseka vototita meeting vatiita meeting ka iye nyakufamba atiudza vanhu kuzvo vanofanira kunge varipo imi vachoni vachuchisi muri kutumwa mabva pagutu mofanira kunge muripo naavamwe vake sekuru vaka vanofanira kunge varipo mai vanguwo vanofanira kunge varipo nemumwe munhu wowo ukama hwangu anofanira kunge aripo ondigadzirisira chi nyaya yangu because iwe ungafanira kuchiudza vanhu kuti ndakakurovera kuchikuva ndikada kukumbunyikidza hazvigoni ndobva ndaramba sori yake handakairamba ndingambotori sori yekunzi over the phone muudze kuti sori akana I cannot do that iye kwaari zvake zviri kumuitira ka zviri kumuitira but inini zita rangu rakasara rakanganiswa izvizvi pamwe munhu ari kutofamba achira kuti Sharon waida kurovera mukomana uyu kuchikuva makani yechiva kuri kutisvodidza gaisi yechiva kuri kutisvodidza ndobva chii mukomana handizivi kuti aripi asi chandozanya kuti mai vaiva vandakanetsana navo gore riya vaida kundirova vakashayika mashayikiro avo vakaita anzi angangori mysterious then ivo futi vekwagutu vakashayika zvikanzi futi mashayikiro akaita aiva mysterious then aiva futi mumwe wacho akambotumwa wakashayika futi ivo handinyatsi kuziva kuti wakashayika hawo but wakashayika zvakare saka uyu mukomana handitozivi kuti hangu aripi and handakanambasa nazvo asi wakatuma vanhu zvakutuma vanhu vakatuma ndikati ina handingambodi kuita sei kuita zvokuita positive like that po waizvitaura iwewe wakazvitaura zita rangu ikatanishiwa vanhu tikapodza tarwa pano pakatenge pakuzozvarwa mwana nekuda kwenyaya iyoyo noona manje ndo zvakaitika saka 2015 16 17 18 pandakadzokera ndobva ndatozotanga takadarika nepaplus pavo pandaikudze takadarika nepaplus pavo ndobva watanga kutoti ndobva taona hama dzake dziri mumunda vainditi saka unogona shonera unogona chichichichi vamwe vacho nipapo ndobva takadarika napo chinda kwataiinda ndobva vatonditi waimhoroswa naye kera kurawo same person iyeye futi ndikati unogondimhorosera chii zvikanzi waitokuvhunza pese panouya kuno otokuvhunza kuti uri kupi uri kuita nezvei ndikati aiwazve unogozotumai misei ko nyaya yake iyeye kuchikuva wakati kuti nezvayo nyayo ndikatitangira ipapo panyaya yekuti ndada kumurovera kuchikuva akandishambadza kuvanhu vese ndikanzi ndoita zvechihule ndinotovaviwa zvokudero zvokuinda mudzimba dzevanhu ndichovarovera kuchikuva ini ndikandatovabhinya kaini saka nyaya iyoyo yosolvewa sei iye achiita sei achituma imi kuti mhoro iyo ndinomudzosera mhoro yake sei ini ndaida kumubhinya kaini saka ndinomuhorosa sei moona manje saka hazvimbonakidzi guys hakuna chinhu chinogwadza sekunzi waida kubhinya mukomana apa mukomana wacho usingadanani naye and I don't even know kuti ndaizombofa ndakaita feeling towards that guy here handitozivi up to now I don't know
Ona saka kangotanga kanditanishira zita rangu pakaya kuti dzake dzidzo ndokuinda kwakaenda mbwa ndokuenda shure unongoita zvokungota postman mundu mhorosero musikana mundu mhorosero musikana saka kubva inini pandakapesera kumuona face to face ndikapesera kumuona muna 2007 kusvika izvozvi munhu uyu asina mbomuona zvakare asi mapostman iwayo hama dzake anenge achivatuma pakata zvakati une mwoyo wakanaka ndakatozwa kuti une mwoyo wakanaka kuti hanzi wakazenge uendawo kune imwe prazi ndiye akazenge otodirector vanhu vakanga vachitoda kutouya kuzoradzika chi imwe hama yavo yanga yashaka saka hakuna mumwe munhu waikwanisa kuva director iye ndiye wakaenda kundise kundovatungamirira achindovaradzikisa paya ndokubva ndazotongohwawo nemahunga pandakadzokera muna 28 kanzi iko zvino mai vangu vane makuhwaka vandiudza zvavakandiudza zvimwe ndichaita sekuti sefe yangu asi pazvokuti budha vakunetsika naone kuti asettle down saka ndatichazo manje kuti anofunga kuti pese manje vakungofunga kuti ndofanira kukumbira regero chi zvaakandiita handizozivi guys handizivi asi pata zvokuti hanzi zviri kumutishupa singamboiti nyaya yanzi ikatombonetsa mabrothers ake akatozombonotanga kupumana ikoko kudivi ikokoko asi I now think kuti ndofunga anofunga kuti zvese izvi ndofunga kuzvokonzeswa nekuti akaudza vanhu kuti uyu mwana wayo akangoda kundibhinya saka ndofunga kuti pese paanoona hama yake anotongomeka shuwa kuti mukamuonawozve mumuudze kuti sorry mukamuonawozve mumuudze kuti mhoro ukamuona even nhamba chaiva ndoti ava pano vhiki yapera taitotaura nawo kana izvozvo chikada kuti mufonere tomufonera utarane katina handikwanisi kumufonera even 2014 wakanga atumwa wachoni vakatokupa nhamba dzake motaurirana ndikati inini manje ini ndimufonere ndamufonera ndomudza kuti hei ndakufonera iye akamboudza vanhu kuti ini ndakanga ndoda kumubhinya inini futi zvendinise mupeseni ndofanira kumutsvaka kuti iwe ndakufonera kuti unditi sorry hazviiti it's impossible guys how can I do that ndini futi ndongoramba nchinzi ndiwe hazvigoni 2018 watatobvayo hatizozvi kuti izvozvi wakazowana here kana akawana God bless him asi handizi kuti aripi I think that one was the worst accusation yandakaitirwa mukati meupenyu hwangu apa munhu wacho asina kana kumbokunyenga guys dai akangonditi chero ndokudaka ndofunga ndaigona kuva zviri nani asi ndakamborovera muchikuva guys zimwe ndikura zijaindi guys rakakura zimukwimba remukomana ndikura nezvaro kuti rakati ndakamborovera muchikuva apa aputuna mukitchen maantombomuzivi kuti makaita sei dai ndaimuziva zvaitoita nani kana pamba pavo pacho tasingatopombasviki taita zvokunyenyedza nekumatanga ndokonzi hanzi wekera apa nekutoti ndidarike nepo taitodarika napo namai vangu kunze kwemusiwo wandikaenda nezvazvanhu dzangu nezvimwe zvisikana ndisinotora magwavha vachazvi kuti ndakaita kuhope kwake ndoko akandiona asi nyaya iyoyo yakatoafekta vanhu guys yakaafekta vanhu zisingamboiti vamwe izvozvizvi up to now vanongondita testify unoona manje zita rangu rakaramba chizokerewa unzi mwana wandakamusvara ndabvondorwa nenyaya yemukomana iye hazvina kutombopera rekai ndimboisa rekera yangu apa manje I think ndapedza nyaya yangu nyaya ndatoikanganwa I don't know why ndasina ndatoikanganwa nyaya iyoyo nyaya yakandirwadza guys gandi excuse me ndimboedha yekera ndimboedha yekera hanzi forgive ini ndatamona I think maybe ndikamuona tikataura face to face it might help because from 2007 andambomuona ngeni tikasvika pakubvonderana nehama dzake tikasvika pakuyekera tikasvika pakuningirikina hama dzake dzacho dzanziri involved dzakasvika pakushayika ka hama dzake dzanziri involved dzanga dziri pakati pekufambisa fake news dzakasvika pakushayika uyezve hama dzake dzacho dzakasvika pakundivenga mumwe wacho akasvika pakushayika akangondivengera nauye kunyepa saka iyoyo itori nyaya yakatondirwadza singamboiti yekutoti mai vapangana kuri kudenga kuda vari kutovhunzwa kuti makataurira izvozvo zaiti pinde gezi ndaisa uyu ndaisa lingi wazekokukwana magobha yakakuparira aiwo nyange I think if denda asina kuyegera kuda akatotaura zvimwe zvakawanda zvandisingatozivi guys but iyoyo it's unfortunate ndofunga yakazongosvikawo nemuzheve mangu by coincidence futi yakangobudawo nemuromo mehama yanguyo nemistake asi ndakazoitora kuna another level ko zvazvandinyanyira nekuti even Tom and Jerry nevamwe vandisingazivi vaingoti musikana wangu asi ndasinganabasa nazvo naingoti iwo inhau dzekumapurasi dzengoti chi
pamwe ndiwo musikana mukuru pamazuva iwayo sikana uyo anenge achingotaura chero zvawataura nyange usingamuzivi even zvikomena zvebasa pane chimwe chaichondisvota ichocho kana kufeswa usingatochione chaifa kupfeka futi mabhurauzi chaingoona kuti chaingokilema mai angu kusvika kutosekawo kutoti hamena chikomana chako icho chinokuklema ka even mudoro changotekerana akati pfeke tibvire pano asi Guys, ndaisa link amenichese kuti kune munhu ajoin here. Link racho riri kushanda here. Ndaisa link guys. Ndise link futi. Link iro kana pana nda kupinda. Kama muda kundikanzela but munofanira kundikanzela mune zvakanaka. Because nyaya iyi I think it's one of those sensitive stories that ndatoikanganwa mufunge pama story times angu ese. Ndatoikanganwa yekuti ndakarovera munhu kuchikuva. Ndipo imozoti chi prayed hanzi taura naye phone then mozosangana. What I will never do pride is to look for him. Inini ndoti hey I'm looking for you, let's talk. Iye ari akanditadzira unless iye atoita zvaita mhenoti achaudza hama yake ipi kuti anditsvage, then we start to talk from there. I will never look for him. Atange kuudza futi vanhu kuti Sharon akanga aenda kuThailand kokoko akanga ava futi too desperate ndobva anditsvaga. Ndokuziva munhu wemunhu unonetsa uku nditomboti ndandondishandira iye azondikumbira ndiye zviri sei ndi pari kubuda pari blank timbobuda udzoke futi handisi but kumutsvaga ndokwandisingaita kumutsvaga hangu ndokwandisingaiti angatonditsvaga iye kuti inini the other way around. Now never look for him because vanhu mamisha ndovaziva vanotaurisa. Esi tandakangabvoni dere hanzi ndiye anofanira kunditsvaga kwete kuti inini because the moment ndichabata foni yangu ndimuti naiwe zviri sei achingoikata ipapo anotoudzira kumusha kwavo kuti akazonditsvaga zvemusikana anga kuda kundinyenga. Ndotoziva inopidigudzwa senge that guy here kana akazochinja mwoyo wake kuda kana pamwe nekukura kana nekuti aseka pamwe kwako zvine zvasa zvokwadi ndiri kureva nhema. Mai vangu vakambotaurawo seshoko rekuti mai ava kuda ndo vanga vasingadi kuti imimi pamwe vainga vazviona kuti kuda mupesi unodai ratizozivi vakati handitodiwo ndozvibhunya ndikati zvakangoomawo anzi ewa ndini ngauya kunyatsa kundikumbira. I think he's the only person angangoti anondiowa that apology face to face achinyatsotaura zvakaitika zvese even dzimwe hama dzacho dzakashaika but I deserve that apology. Zviri sei Didi? Hi Shero, zviri sei? Bobo, kuri sei? Kuri bho. Ini ndoda kungotaura yekureverwa nhema iwo nyaya yacho usingatoizivi. Ndakambochema rimwe gore. I think ndandiri form 2 form 3. Ava ndisingatomboipi zvevakomana ufunge. Umwe mukomana wekuchechi kwedu kwabva kwatiwa camp yemapathfinders. Ndobva vanhu vaenda. Inini akudhuni kwandichaziva kuti ndikwai ndisina kuenda. Saka vanhu vaisumuka vachitaura ndema-ages from 10 to 18. Saka vanhu vanzi vaisumuka vachitaura kana une girlfriend yako iripo, une girlfriend yangu inonzani, kana isipo taura tiri kwakati. Umwe mukomana anzi kwakubva asimuka iwe apaive munhu mukuru atova kuyunivhesiti ndiri form 2 kana form 3 akuti inini girlfriend yangu haipo panapa yatadza kuuya because of reason yokuti yakanditadzisawo inini kuenda. Sa everyone knew the reason. Handiti mai mwana Saturday ndaenda kuchechi, it was Friday night. Saturday tamakura kuchechi handina kukemba nevamwe. Saturday ndasvika kuchechi vanhu kundiseka, ndii unodanana nanhingi, ndii unodanana. Noziva kuti ndakachema ndikaudza mama wangu kati nai mama zvaanondishurira. Mai wangu akati hamusiye. Yapera yakadaro. Apa inini handigoni kuzvimiririra manje. Ndo problem. Handigoni kutaura ndongozobatirwa nehasha ndochema. Chero kubvunza munhu ndokonewa. Ndobva imwe I think a year later ndobva paita futi umwe murume angatove murume anga ari mukomana akura asina kumboroora akushanda iwe munhu mukuru akuudza vanhu kuti ndii musikana wangu. Sisi vangu manje vandoteverera nekazini yangu ndo vakabva vanzwa nyaya iyoyo. Apa ndo kuchechi futi mukomana yeye
Ayeye ndiye akaitiwei nasisa cousin yangu kusvika agwadamwa murodhi mutara unonzwisa kukumbira uregerero ndokumbira ruregerero ndiregererewo ndokuzomuregera apa indi chingochema yekureverwa nhema usina zvaunoziva zvinorwadza guys zvinobata ndonyatsokunzwisisa the pain plus pakumuregerera kumutsvaga usatombomutsvaga because zvinoita kungoti urikutanga uri kubvuma kuti zvakaitika but ngatichingotauririrana iye ngaakutsvage ndaatonditsvaga zvaakaita nehama dzake unfortunately vese vanenge vachiekera vachoni vakashayika zvavo but ndakadanzira kuti handitombodi ndikabva ndatovaudza shuwa infact ndatosiya pamwe kuti anzi ndani ndandikabata chisano zava nechisano vadzaiva nechisano ndinotosvika akati ndokuteva ameuziitanapaskipa because ndaparimemba pamai vapo vakati kuti kudaro hezve mozokwanisa kupedzerana mina ndikupe nhamba dzake ndikati handidini handidada kumutema-tema nechisano apa nozafani nozati pamwachara nyaya yako ndachiimagina pese panotaura kuti mugoronga ndikanhonga chakatandi ndoimagina ndofunga kuti nozanguva yese ndofunga kuti kumusha hakuna drama guys but pauri kutanga kutaura paka ndiri kuti drama ndikatozofunga rimwe ndichatofungairi tozawi drama here madhirama ekumusha akawandisa mamwe acho ndenda tozomakangamwa they will look for you sengero rakanditsvaka ndisingatomborizivi right mina ndimboedha vamwe ndimboedha sister chipo boshero ndafara I'm so happy this is my first time kuya pa iri board here alright ndazviona thanks sister chipo say inda kunaka kudai kwebiko yesero kuri boss kana ndafara when I first time yangu ndosimboona ndiri kumatereso ndazviona kuri sei kuri nyaya yako iri sensitive shamwari haungambotadzi kugumbuka nayo inorwadza aiwa kureverwa nhema dzakadaro kunorwadza especially kana usina kuzviita kana mukichani macho handimuzivi ndozotondigwadza dendaimuziva zvakaoma veduwe aiwa zvaanofanira kuita anofanira kutoenda kumba kuna mama vako kunokumbira nhamba dzako iye kwete kuti iwewe umutsvage aiwa kureverwa nhema ndotoziva I can understand the feeling ini ndakatomboreverwawo nhema pamba ndaigara navatete vangu kana bankuru saka manje pakambosvika umwe murume pakati pousiku ndofunga dzadziri kuma12 usiku agonoka gedhe pavanomuvhurira zvikanzi uri kudesvika ndokumbirawo mvura yekumwa pavamupa mvura yekumwa baaenda mangwana makuseni zvikanzi izvoni munhu uyu anga asingadi kukumbira mvura aivinga vana vasikana pano taurai kuti munhu uyu anga avingani takarohwa chero tichiroverwa munhu watisina kuona watisingazive yako aiwa zvinorwadza nanhasi ndichine chigumbu chachona dai mwari vandiregerera nanhasi zvichiri kungondirwadza oh sorry oh my god Moshero rega ndiende the last person thanks okay Tanaka, Musala Tanaka. Bobo. Iwe unapota uchikanganwa zvinhu kunokukwirira iti kuri sekoko unokanganwa kana zita kusvika kwauri ende zvotoita wese kana ndikaenda kumba ndo ndaona vanhu vekumba kwavo mai ndoita sendiri kumuona zvinorwadza apa ndakabva ndaita munyama wekuti vamwe vacho ndivasarapo manje havatondifariri vanotongooneka that negativity kandakatoona kuti vanoda kufunda mumabhizinesi ekumba kwavasiri saka ndakazviona
ndakavaona Shem, sorry. papa vabatana vachitaka meeting kawo kari unnecessary munhu wasati inogona ndine munyama munhu wasati abatsira toti imi chiregai tikubatsirei uye mute ndima kumba vaya vaita ndima zvakanakanaka vapuwa zvavapuwa pazonzi pane pane kamwe kadiro kanga aripo kunoitwa nditamba kutaura kuti panoitwa zvimadiro zvakasiyana siyana wauya pepe munhu wakanganwa chazironehope kuti takatesta times tikungowapawo zvongovabatsira kukanganwa zvese kuti timu apo angotanga kuonererwa akagara pamadziro ipapo ndakangovapa ziso 1 vandatasadivi vandafamba vandaenda ndozvandakakwanisa kuita vanhu vanokanganwa ndozvavanobohera inogona kuti netsei unless this guy ndazomuona face to face asi anotondiowa that apology tori serious because that one was serious iwe yakatosvika mbiri yausina zvinobohwa zvinonyatsorwadza ndototi mumwe wacho anga ari pasende patakasvika pakushayika akangondimakirirawo nyaya iyoyo saka nditozivi kuti kuwekera ari kunzi chiiwo kwaakaenda ikoko kuda chazonosangana pamageneration nemageneration ekuti unongoti ngonzi uyo akazomboda kudai so zvinobohwa dzake dzanzi akudanzirawo kuti aiwa kuti ndiye here toziva munhu wakadero ndikati ani nemheka maiguru vacho vachonyu vaivatya kutorohwa ivo vemangoromera munhu wese anenge achika kukinditswa kukweza pane ndaitovatasakana kutosangana vandayavadarika ende even nyange tikaenda musvondo vaitenge vakagara apo ini ndakagara apo ndakangovatarisawo nditasa divi kana nyangonzi makadii after 6 years I don't remember saying makadii kwavari mai vavo because vakandibhadza sikeyo ndaitivatarisavo nditotozime mumwe musitaiva musvondo mwana wanga abva kuwekera kwaharare nechimwana chakewo here ndobva vakagara vaingotaura vari vaviri vachingoita zvekuhumana izvezvo ndaingotarisawo nezoso ndotasa kudivi pakudzokera kumba vakatoenda nekwanhingi vakatoenda nekwavo vakatonopingidzira taifanira kudzokera kumba ka nezhira imwe chete vakatozotora imwe zhira because ndandiripo I think mwana wavo anenge anga akuda ini then ivo vanga vangori nekagrudge newe vanga vangori nekamwe kagrudge newe then vakazosara vakangotanga kufoma zvinhu zvisina basa but honaka zvavakazofumazvinofungaisha zita rangu manje obviously ndo zvavaitsvaga unofunga kuti vaitsvagei maybe vaitotsvaga futi kuti iwewe uchavenga mwana wavo ende ningirikini dunhu rese richazviziva kuti shero anombunyikidza vakomana nezvisani ndoyanga itori aim yavo iyoyo because inini pamwe kana vamheno hangu kana ndangomusaidhirawo chimuti uyu atombodisikunzi chibhozana kuti nyemba kuti iye ani personless yeah that unpersonless I think mai ivavo vanga vaine grudge newe saka vaingotsvaga chete pekuti vaone kuti ivo vanochanisha sei zita rako ona kuti dunhu rese rakabva ratokuvenga iyo pamwe semunhu aingokuparova aingokupawo magwavha achingozokuona ka iye maybe zvakatomuaffectawo saka iwo magwavha ukanyima vanhu anokunzwisa mudumbu naiwe shero kana shamwari wakamboita kumusha herewe yeso ndakamboenda kumusha ndikaenda kumusha manje ndakaenda kumusha ndaitanga namusha I think ndandiri form 1 ndobva ndasvika zvikomana zvese zvaisadarika nepamusha pambuya vangu zvaiuya zvibvunza dovi zvikanzi kuzviziva zvavari kutsvaga ndiwe dovi riri kudiwa ndakambotengesa dovi indaiva nemunyama manje mbuya tangu tichipure tichibvunza mune dovi here mianba ndambokudza mumwe munyama wandikamboita imamino kuti munyama kana kuti ichishera but iyoyo nyaya yoyoka iri ameno zvairi meningokudza zvairi iwo uchazopa comment yako zvakaitika ndezvekuti there was this guy anti tatiri mafriends ameno kuti munhu uyu akatanga kutaura kuti chii kune hama dzake kune mafriends and stuff seketi yese chechi yese ndakuzi ameno kana pane vari mucomment section guys ndiregererei but I have to say this ndakuzikanwa apa ini ndasanda kuziya zvinhu shero
ndobva takuzotanga kudedzwa kunzi mai guru like ndikasangana nevamwe vachona zvinhu saka iwo hauone kuti makafichana here tofina tichachana chiko munhu asinombobvira andinhingirina ndatove ondi kudhara dzinza rese kana kuti hudhu rese rakutoziva kuti ndikangopinda muglenview ndakutozikanwa kunzi ndewanhingi ndikanofambira ku3 ndongozikanwa kunzi ndewanhingi apa tienda ndopinda United Methodist saka chechi yedu yeku3 ndandakutozikanwa kunzi chechi yese tikasvika kuna mai mufundisi chikanzi munhu haasi kuda munhu wati hameno kuti zvakasvika sei hameno indakuzikanwa zvinhu zvekudaro apa indakunyara kuti ndichidzokera kuye kuti utudza munhu manje kuti wonaka iwoka you're just a friend saka mino kuti ina handizive kuti munhu ndiye akatanga kuzviningirina kuvaudza kuti anga aine kana kuti chii chanongoziva ndizvo ndakazongopedzera nangoita mai guru vedzinza rese like 3 yese nanguwo kunzi ukangofamba nekastreet akanonzi gulezi vani handina gulezi so chimwe handikudzei zvandikaita guys mwari ngaandiregere but handizivi so munin'ina wangu bva titongotosaidhira munhu uya chikanzi munhu bho chichi oraiti zvakanakai tikanzi saka inini munhu akatozosvika kuma-extremes chero munhu akutoti ada kuwana munhu kuti guys I'm not ready for marriage inini hangu like everybody anochiziva anoziva kuti ndinotya inini handidi zvinhu zviri too sensitive mulife mangu ndokuda life yangu ingofaya ichichitonakidza zvakadaro even marelationships yaronza saka inini mbe wangu angaiti iwo ndokuziva unoda zvinhu zvenharo hautodi soft because musoro wako wakatoomara but ndakatomboitawo imwewo kumashure uko ndakuda kuroorwa vanhu vandati no handichada iwe unopenga ishave saka nateta kuti iwe mwana dogarwa naye pasi achida kutsurwa watokura so by the way anombonyanyokura I'm 25 chikanzi mwana ngaagarwe naye pasi ndikati kwete saka zvakaitika munhu yane mutsvini musi wekuchata kwemutsvini wake ndopaifanira kuita sei paifanira kuitika zvimwe zvinhu chero ndobva ndachipirwa ndakakwira bhazi ini kuSouth Africa kutiza zvamwari ndakatiza iwe pane I think that day ndakaenda kumuchato ikoko shero iweka zvamwari ka yai exactly ende vanhu kuti kutize iwe zvaityisa ndakaenda South Africa ndikatonorovera ikoko ndabva ndazodzoka munhu mbatozo I think munhu akatozongonotisawo mba ndazongomutuwo later on mba ndati makasi soro dzenye dzinga dzichiningirina but ndaitya kuti unoza inini handinyanyotaura like kutaura kwangu ndinonzwira vamwe vanhu kungoti kudai ndirini ndazviitirwa ndaita sei so that's what happened saka kuti ndichimuudza manje kuti wonaka we are just friends so ndakaedza kumuonesawo the other side of the world aitadza kuti tarisa aingotarisa rake chete muleni make maanga angori ndo maingomhanyira imomo achingoningirikina but he was so innocent though mwari ngavandiregerera hangu but he was so innocent tiri iwe chakufonera sandakuona usangonatsa free ndokufonera tozotaura ndika alright terrible shero unozopa update kuti haufa alright terrible alright thanks kandi ede the last call I think thanks okay bye Sadombo sei Moshe sisi shero kuri sei kuri bo kuri sei ku kuri bo wari sei admire I don't know admire mina na ane phone mazwano plus anenge akona basa sterek all right no iri bo tangorega tingopinziro yenyama kuri bo kuri right tangorega tipinziro yenyama yamutaura kuti ingori munyama yekukura kwemunhu munozati pane imwe nguva yekuti kana uchikura unogona kuita nyama yekuti inozogona laki futi muupenyu pakukura upenyu
saka ndofunga tano yamakafamba nayo kuti unongengwa zvoungofungidzirwa utongowengwa utongotaurwa but usina kuchauri kuita saka makumborera mwana anenge achida kuuya pamberi apo sezviri izvozvizvi then yekuti mutaurira nenyu naye muchinda I think kana muchine that pain anofanira kuti auye ndo zvamuri kuda because akakuaccuse pamberi pevanhu hazvina kutombonaka kufamba uchingotaurwa zvinotorwadza neni hainini zvotondibhoa neni zvotondirwadza ndototi ngaawe anyway imnyama iyoyo yekunyeperwa but inini hangu sisichera handina kunyeperwa sachirega ndikopinze kanya yabhijana kane mabharangeja mukati bijana yekupa so kungowengwa so I still remember that was my early 90 saka munoziva zvekumusha zvezvinongochinzi ukakumusha munongozviziva zvekumusha kuti ukakura kumusha munhu wese wawakakura naye muvhiji hama yako so there's another this mukuru and my guru and his family taiwa waitopinda chechi yawaipinda inozivikanwa kanyanyisa ndo kwawainamata ende zvakazoitika futi ndezvoti chechi yandakatanga kuzopindawo futi and the very same baba mukuru yo wanga ari mufundi that church ndo wakandibhabhatidza saka wanga waine mwana wakana ndisisi kandini ndisisi kwandisisi asi yega wanga waina it was a big family but pane mwana musikana anga akaninga zvokuti handizi kuti anga akandiwengerei saka zvakaita musi baba wacho waishanda saka waiuya mafridays from wachiuya kumba Friday wanodzika wachiuya kumba Monday makuseni woenda kubasa Friday saka one of the Friday ndaunotsvaga mombe munoziva zvevo mune mamombe chirimo cheche mombe dzisingafudzwi zviya saka ndaunotsvaga mombe ndatomuona ndatinambomuzonda plus munhu uyu anga ine affair nechitsisi avo anga ine affair neimwe friend yangu yadaitamba nayo zvandaiziva inini kuti wanotodanana nefriend yangu zvatotoziva tese mafriends najisi ndopadati sisi wasikana sei sisi shero kungoti kukwazisa munhu chete kuti wasikana atukwa mazwai ndakatukwa and I can't even remember the words because ipapo ndakatukwa zvoti ndakarwadziwa mumwe wangu akarwadza ndikati no it's okay zvandatukwa dai so hano regarding it was Friday ndakadza mukomana wake ndikati aiwe munhu anditira mamhepo hazvadzi yangu ndikanzi iwa nditi hazvadzi yako ere ndikati amenoka iwe ndiwe pamwe pane zvawamudza iwe mukwasha tautoseka taimutinzwisa pane song yaifarira Kema Boys yaiti amenoka iwe nzwisa maybe amenoka iwe nzwisa pane zvawamudza apa ndaitoziva kuti hapana kamudza because ameno zvaaita angangori nemhepo dzake so ameno zvaingoitwa kwari saka inini ndachiti ndatati ano pedza mukomana sorry taimutinzwisa iwe ndanda kutaura zita ndikati no nzwisa zvandakuita inini baba mukuru vari kuuya nhasi saka ndikaona baba mukuru vauya ndakuenda kumba kuna maiguru nababa mukuru maiguru vanga wasipo mazuva acho papaina baba mukuru ndowangu papaina bhodhi wake nemudzimai wacho naiye wakanga vari 3 pamba mazuva acho baba wanga vari kubasa mama hameno kwanga wakaenda kusangano yechechi saka kuuya kwakaita baba vakanga kuti baba brother naiye kundituka nemukadzi wabrother saka inini taizviziva kuti pane zviri kuitika pamukadzi wabrother nani natete munongoziva zvezvo wakambotukana saka vatukana kudaro murume haana kubvunza tete akati mwana mudoko uyu anga atova munhu mukuru mukomana abva haana kubvunza kuti but iwe sei uchidi uri kune nemuroora so akangarara mukomana saka anga kudaro inini ndasvika baba mukuru wauya handiti kubva basa ndasvika payapa ndasvika makadiba mukuru tofara payapa chichichichi iye ndikatomukwazisa futi mumba makatodaira pamberi pavo anga achibika sadza like sadza rari chikwata mubhodha so sadza rari chikwata akavhara bhodha richikwata sadza saka ndati baba mukuru inini ndauya panapa ndine nyaya ndibvunze zvikana baba mukuru chii
ndedzechechi pakutotaurwa nyanya kufarira zvechechi stereki ndezvechechi itore bhaibheri zvinenge zvine chechi mukati but ina handisuzi yangu vamukuru kuti ndida kuti ndibvunzwa kuti pamwe tiyanane nasisi because handisuziva ndakamutadzira sometimes ukamukwaza anongoignowa but nhasi zvaandiitira zvacho andituka zvimwe zvekutika ndatukwa maona ndauya so mukona munhu andisiuya soka amatukiro ndaiza anaonaka pamukuru achibva kuti ndio nyaya yako achibva ati iwewe watukireko hanzvadzi yakwe zvikanzi baba handombomutuka inini chichi zvikanzi uya rupindura kuti haana kutuka chii ndikati alright kana chipindura kumutuka it's okay rega ndibude ndiende saka inini pandoti rega ndichibude ndiendeka mukoma toti mukoma kwandiri bhudhi wawo uya achibva atoti baba mukajaidza mwana wenyu kuti atuke tunoka ari kuita vanhu vakawanda vari kukombrena naye baba achibva ati saka kana vachikombrena naye inini handizvizivi dai vachiuya kwandiri vachindiudza sezvaita mwana uyu kuti auya achindiudza ndizive ndakapakamuka musindo sishero ipapo achibva atoti chii saka musikana akanga kuribuda bhodha abvisa bhodha manje auchisa kufuta achitanga kumuona sadza ndee mukomana achibva atoti baba uyu munhu anodheererawo iwo wakati chii wakatukireko mukadzi wangu yakabva yatosumuka mhepo ipapapo sishero yabva yasimuka mhepo pangoti iwe unodheerera iwo watukirei mukadzi wangu baba achibva atoti iwe siyana nemwana wangu mukomana achibva asimuka achibva anoti mbama kuti uchidonherawo baba rari gotwe remember kuti mwana musikana rari last born musikana mugoto uchiduka simuka baba zvabatana baba manje mukomana nababa zvabatana paya remember mukoma atokura kwa baba atova munhu wechidhandi baba is obvious munoziva kuti baba kumusha seshero zvakaitika ipapapo ndakashaya kuziva ndoita sei ipapo baba nemwana vakatanga kurowana angabharangija vakatanga kurowana baba nemwana vakatanga kurowana baba kutuka ropa saka zvakaitika laki papa ino mose sekuru wangu vanga vaishanda kutate kuSt Mary's kwaiita pachikoro paSt Mary's Magdalene saka vanga uyawo kuweekend sekuru wangu iwawo saka ndiwo akazomhanya wanzwa musindo pamba mhanya papa wasvika wachibva wabvunza kuti iwe chii chirumboitika wakatobvunza inini kuti chii chirumboitika panapa ndikati sekuru pane musindo pana inini ndauya kuti ndibvunze kuti saka sekuru akabva atokasotoreva saka iwe ndiwamutsa musindo panapa chitobva panapa isi chero ndakangonyamarara nyagarika but ndatotarisa baba so ndikaona kuti baba anga azara ropa mufesi ndazvika zvachindirwadza ndandachienda manje ndandogara namaiguru ndandasvika pana maiguru ndikati maiguru ndamutsa chimuringa zvakati achiona chikabato iwe yako ndima watopedza ndima yako iwe wagadzirisa yako but zvaitika ikoko ndezvavo saka vatatongogara papa ndakazongoona kuti ndichizodzoke kuti ndinobvunza kuti chii chakaitika pakazouya mama ndo patakazosangana mama takatoita zvekutosangana mama vangoto akatokumberegerwa kwandiri kuti zvakaitika uya ndagara ndichimuudza mwana wayo kuti anonetsa iwe usabatikane nazvo ndezvekumba kwedu ndo zvakabva ndiya ndo pakasunga mwoyo wangu kuti kana mama wadaro wati ndezvekumba kwawo so it's okay saka ndinozombozvitesa ndakazongozoya ngonzi ndakazongoripa baba kuti sorry ndakakurowa saka ndonyaya nachiro kutaura hangu in short kana mutondera musonda yati program yenye yamaiti zvakambosangana nazvo muupenyu mukura kuvillage ndichiti ndakanonoka ndandiri kubasa ndo yandachida kutaura iyoyi kuti unongowengwa nowhere then wozogumisira zvimwe kuti umutse mamwe madaka ari mukati memisha wamwana iwe uri kuenda unoti ndigadzirisane nei kuti upenyu huite right newamwe wana saka haipapo ndakaona kuti chinhu chacho handiti ndakazvikangana but akazongoshayawo hake mwana wacho akazongoshayika dai anga achiko ndaida kuzombomubvunza kuti iwe sisi chachimbori chii but akazoshaya saka ndiwangari kungowengwawo ndo zvazvinongoita muupenyu
Saka wangu ariko zvakameno kuHarare. I know for sure kuti ari muHarare and anoshanda alongside kune vanobaya majekiseni ikoko kwaizotaura kuchipatara chacho but ndakazviwa kuti ndokwaari kune majekiseni uko. but anditi muona makawengwa but nemakwirira ari kuita level yenyuka imi pamune musingazo muchakuchekwa kusimbisa nyararai imimi nyararai sisi shero nyararai muri kuona kuti mamira zvakaita imimi hamusuzviona hamusimasacha muri kuona but patakabva nemi pese muchitaura nhoroondo dzenyu dzeupenyu up to now ka zvoreva kuti tiri kuona pamakabva nepamuri kuenda saka nekwira ari kuita grafu racho so riramba ringokwira munhu yacho zvekutokuona yachakuona ndachauya achataura kuti ano ndakakanganisa because haakwanisi kurarama muworld ine kana angatoripa choona kana angatoripo anofanira tondiinboxira then we talk from there but this one anofanira toti ini ndatozedzokerawo Zimbabwe he should organize a meeting yekutozoti mabereko angu ano because nyaya yakatokanganisa family yedu mai vangu akatezenge vapo nyaya ikatozoudzwa futi baba wangu nyaya iyoyo haisi nyaya yakanaka unoona kuti unotrust vanozoti guma nongotrusta wega ona kuti mwana zvamari zvavanonga uchiona kuti mwana kuti painyeperwa but ipapo pakatokonfusika saka anofanira ari kuzvinzwa aripo anofanira kuva nayo atoripo ipapa pari kuzvinzwa zvatiri kutaura kuti tsano munofanira kuti muende munokumbereregerera makapinda nayo haiti kana akaroora good luck nemarriage yake handakana problem naye dambudziko ripo nderekuti that apology haafani kuita zvokuti kune vanhu ndikutsvaga shiro over the phone kana kuti paanenge angoyowa achiuya nevanhu vekurufu no that's not how it works akanditanisha therapy vatagara dzichero makaisungirira takaizvozvisvika ndati d tikangodarika nepapapa kungomenshona kungota mistake zvandotaura muna 2018 vakangotora statement musatomboda kutanga imwe nyaya panapa ngatingoseka tibva tangopedza tisekerana zvakanaka asi hatiti da kutanga kutaura nyaya iyi yakaitika because inini kwandiri ndiri kungofunga kuti ndakaenda pamba penyu nechisanu ndokuno takakumura hanzu dzangu ndichikumurira mwana kuti mukandira kuchikuva iyo nyaya iyo ngachibva tangomira tomira ipapo maenda kujeri ndikati maikwanisa kuenda kujeri kaunzi mamuchizwe pamwe maitosungwa kuenda kujeri takazvitaura ndikati no ndimi mufamily yenyu omi because mamukati zvokuti ati manje anotofunga kutoti chinozondinyangadza manje chokuti matsvagire acho anotayaka matsvagire edzo chakuti anotoda nezvangu kunge tichitese ndo message masvikiro aiita kwandiri manje kuti ari kutsvaga anotaura newe like anoda kutaka relationship neni how can you have kuti nyenga iwewe uchiziva kuti wakati ndakakubatsira chisanu ndikakukandira kuchikuva it's impossible izvo apapa ndo anofanira kutogadzirisa nyaya yacho kwandiri inini kana ndakuzohonzi akakutsvaga inosvika like vada kuti ari kutsvaga asi vakanganwa nyaya yechisanu changu chandani nacho ndikanokuandira kuchikuva apa zijaindi memwana rakareba kuenda mudengomo richingofarira ambanga neusimbi akama yangu iyoyo regai timuudze ari kuzvinwa kana akazozwa chakachimunya anongoona kuti isusu wana sadombota tiripo tsvaga munyaya usvike zvakanaka unotaura nyaya yako munyaya unotokunoroora iri kufanira kutodzokera kwayakaitikira uku otoenda neapology ndokuregerero kuti zvandakaitira sheroni nekuti ndakaiva ndiri pwere totangira ipapo anofanira kutoona ndiye anofanira kutoena vhara zipi manjiko kudzire mupopo anoona vanhu vomba kwavo kwakazira vanhu vomba kwavo mwachakandivenga saka anoya nevanhu vomba kwavo vekokoko vouye vakatungamidzana hambe kuti vachava nechii asi anofanira kuti that apology mabereko angu anofanira kuva vanoideserve vangambotaura especially mama wakakupa izviwindi vanofanira kumurespect vanofanira kukumbira ruregerero kwavari
boma wakangotyawo dai makarohwa kana kuendeswa kujeri. Ndende karohwa zvaitika kuti ndichiri kuma 17 years yekiraka iye ndiye aifana pakati pedu tiri vavika. I think iye ndiye aizonzi iwe unongotaura kuti mwana wayo une 17 years ndokuti ndine 17 pandakapiwa mama accusation zo sikeita izonobuda ndichine sano ndikuzonomusundira pakana makurira anga kaita nekabhodhi kangu kananakoka hai ndofunga ndatida the lightning chaiye kuti ndinokuda munhu kuti kutua kwawo ini muona anzi chikuva chii wakakurwadzisa aiwa inini even now kana makuda kutotanga imwe nyaya ka tikanzi taenda kumapurazi kana muda kuti tichibve zvakanaka kumapurazi ikoko pasina anesana nemumwe musapinza nyaya iyoyo. Nyaya ikangopinzwa chete hariviri pana vanhu vanonga kutaudzana ndineta kutoudzana zvibregedhiya kana zvakadero kana kutoingina nyaya iyoyo vanhu vakaikoni kana even vakasvika pakushayika zvonetsa zvoda mapedzerana nemunhu wacho muri vaviri ndikati ngaauye katipedzerana konzi ari kubasa zvongoperawo zvakadero ndo maperera inoita nyaya yacho nguva zhinji uri kubasa pese panei ndiri kumusha nenge achinzi kubasa achakona this time handiti mukaenda mune mabase Zimbabwe here saka muchaonana zvenyu tozotozwa makutoitaura live apa kuti yakazouya. Andizivi na don't know because ndimbofi ndakamutsvaga kunoti naiwe uyawo zvondiyekera akana iye achatonofanira kutonyatsa kutoita the right procedure kana achazoona live ino kuti wanzi unoshanda unobaya vanhu majekiseni zvakangonaka zvakare nebasa rake akawana tinoritenda tinozvikudza kuna Jehovha musi kwekwenga hana jealous naye asi ininiwo nezvakaitika ipapo mai vangu vakasvodedzwa nevanhu vaizvizvi ndaanembire yekuti panyaya yakeyo takabvondera mwana ndikaminjusa munhu wakandozvara mwana up to now 2 years down the line nyaya iyoyo haibvi. Mai vakati asa mwana anongoti musi uyu ndakanga ndaposa tarovana naSharon muone manje hazviiti anozvizera kuti makakwira ndege akambokwira ndege handizivi nantobaza ntaona nomba kwave ndikujoka hangu amujoke but I know it's okay. Hanzi chikuva chii ochikuwa like kumamisha kuya kunoitwa kitchen around handiti inogona kunge iri yemiti inogona kunge iri yezvidhina then panoiswa chinogara vanhu chiye ndo chinonzi chigara makocha chinogara varume then kozoiswa chinoiswa migomo ukanga uchipinda muimba yacho ukanga wakapesana uchipinda mumba yezvidhina unoona pane chibhenji chinoiswa chinogara varume ndo chinonzi chigara makocha then koita chinoiswa migomo mabhakets emvura ndo chinonzi chikuwa ichocho. Chisanu chimwe rinoziva zvakaita demo riya mimi munoti demo ziguruka pane chimwe chitukutuku soaa sechimbezi chitukutuku chekungoti unenge uchiteka uchingorova nazvikwenzi zvitukutuku so chinongonzi kapacha apa pakatukutuku kaunongodaiwo so chitemo ichocho vanhu vari kubvunza nditi vanoziva tine vanhu akawanda apa vasina kupera kumusha mashemari maraundi kitchen ekumusha kuyakwa munovakirira sekitchen unit kumadziro ndo ingori kitchen unit yekupi yekueka mbezo neekera zvakasiyana guys nechisanu mbezo nechisanu zvakatosera mbezo neuchidayo so uchivesa kakudayo so nechichitokotoko chisanu wasisokoitazvo zvisanu zvitukutuku zvekuti uchifamba lese uchifamba uchinda kana kumwe kunhu kana ukaona chitsiga kana kuti chicha unongoda kungoekera unongoti chiteo chikwenzi wakutozirwa uchinda saka nomali vana baba vedu ndo anofamba nezvisanu. In short kangori kademo kadoko kekuti kangoreruka kufamba nako mumaoko katiki guys kakungoti kana apa pacho unokana kunosazotogara futi katikitiki kakutoti unongosakutosa mbudu kakada kungoita same size ningirikini nechimbezo ndizvo chose chichi chimbezo ndizvozvo saka ndo chandakaenda nacho chisanu ichocho. Apa guys meda kwakuti nofa yakayamedha kwakususha nofara kutoda follow at gunpoint kunotoka nedemo
Munyama. Saka waitaura zvakaita seizvutana mai vako hau zvakandishamisa kuti how did you manage to talk to your mom uchitaura zvakaita saizvozvo ndikati wangu ndasini matondifungisa ndatombonotsvaga mino kana achiri zita rake ndatombonotsvaga maold kuti ndakataura naye kuti kudini conversation iyoyo achatomboziva kuti raiva zita rekuti chii pamwe ndakamubhuloka nditomboziva kuti rinokuzita here pamwe atorine shaire kunyepa ake ndikona kuisa chisani pamashoulders guys munondidaro iri bhore alright Sishera, I know it's okay. Alright, move right. Alright, okay, bye. Alright. Okay. Guys, ndo story time yangu yandava nayo nhasi. Ndava kuenda here guys, handimbodi kurora nema nyangwe zvikanzi nhangi auya akandita counseling this one it needs proper chaivo vana mbuya vekumusha ndokuti ipere. This one inotoda mai vangu varipo vachitoripwawo zvakaitika ipapo. Haitombodi zvekumbotekera naiye wacho aripo achigwadama pasi pavhu kuti sorry Shero nezvandakaita zviyo. This one ndatongoifunga wangu ndandaikamwamwa but level of kutadzirwa kwandakaita nemukomana yayo was not even a joke. It was not a joke. Rutenda handisi kukuona wakavhara kamera saka handikasi kuedha. It was not a joke. Iwo ndoti akuseka kabati handimotona toti mumwe vanhu vakasvika pakushayika vatatu vese. Vatatu vakasvika pakushayika vachizama ngoti vaitadza kunyatsa kutaura zvakanaka ndofunga vasvika kumba kwedu. So kana pane hama dzake dzanga achiona maybe dzikuziva nyaya ndikuti ane zvayo kuti ndiani mukomana uyu wandoti ane zvayo aiva mutsvuku muyellow bone mukomana iyeye achibva kwane Rupiri ndo zvandokwasangotaura aiva mutsvuku ari zigiant ziku 6 pack ndofunga pamwe aiva nayo handitizi kuti achiri nayo gonda kapedza kumuona muna 2007 saka handisizi I don't even know how he looks like now pamwe takatombosangana tikadadidzana I don't know nekuti vanhu vanochinja pakukuraka. Asi ndoziva kuti akushanda anzi kumabasa rekunobaya vanhu majekiseni muHarare mumundo paari ndozvandakawa. Pane uyu rega ndada kutasa kuti Rutenda handisi kuona pane kamera yakacrossa saka rega ndiinde ndakuinda hanzichi apologies yangu ndotoida senge kubva kune family iyoyo ndotoida. That family should come and apologize because havangambotauri zvinhu zvakaita seizvozvezvo guys zvekutoti izvozvizvi kati change kubva muna 2007 kusvika izvozvi guys pane makore mangani 13 wamheno mangani nyaya iyoyo hapana akakwanisa kuita sorry asi vakatanisha zita rangu nyangwe zvikazonzi vanhu vakakanganwa asi chokwadi chiripo ndechokuti vakabhayiza guys. Good night. Bye. Ndikafunga imwe mangwana ndinouya nayo ndikasahwa flu because mamwe zuro ndaihwa flu ndosikasina kuuya face yangu yese nganamwa neflu iyi saka ndikakwanisa kuinda notaura zuro futi ndaida kumbozorora saka good night guys. Musakangana musi weSunday tine chii tine vhichwa ndachatomboshare picture yachoni because tagadzirirwa uyuyu tagadzirirwa flyer guys. Bye ndakuenda bye.